maona muridzi weblack label handitika mamuona muridzi weblack label haridzi rangu kaise mamuona muridzi weblack label champion master handizirini muridzi weblack esibetisi fodya zviri seisei mwanangu azvakaoma hazvo muridzi weblack label mamuona here iri darling black label hakuna munhu akati zvapota chapano pasi please aiwa awe bodu hanzi nderenyere aiwa ndemuridzi waro mamuona wani muridzi waro unoda zvekudya uyo muridzi uyo guys onai muridzi uyo hello guys This is Sonia Smith. There's a lady who drinks black label and eat like a cow here. This lady can eat for 5 people one time. This one. Hello. Awe bodo. Bring any black label, guys. Marani vanhu vakaskana. Guys, saka indokoko here black label ndokudrinkere. Kudrinkere. Ndo chanoseredzeresa nacho. Saka Saka black label nebega madhumebe auzoti manyoka here. Aiwa, manyoka bodo. Kwaidhumebe akuti kuvhunda ndekutla. Ndikusadurayiwa zviwa. Ndikutoshawa kukutangira. Kuti ungada kudla ukatada kubigwa chikafu chacho hapana nomboba chikafu idla wakadzikama ndechako. Hapana nombokubira idla wakadzikama ndechako hapana nombokutorera kana. Ndauya nenyama yandakanga nyama. Uda kupama futi nyama dzikama. Ndiyo kuvhurumuswa yeyu betufungako. Kungoldira mahara. Kungoldira zvisipo. Ipapa. Chitombola ndira kuti arove vanhu bheta. Kungoldira mahara kungoldira kunda toilet. Kumbokamanyiswa chimwe mwana kujobheku. Fundusikwa chimwe mwana. Ani? Iwe paya mwana chechi. Vasikana vaya vasikana chetepu vaya. Ndikati usaite noise dhumepi ndikati hai. Chaida kudogwaka chimwana chiya. Chaida kukuruma cheko. Tarisa zvangu ndikati chaida kukuruma cheko chimwana chiya. Kwere ndasungwa hangu ndisina passport nemapepa. Kuzira kuduru. Guys, aiwa lazvinonaka. Amen zimchika tisikumira. Right. Guys maswera sei. Pane Ma1 ada kutanga kuitika panapa guys. Pane Ma1 ada kutanga kuitika panapa. Ma1 ada kuitika panapa. Manje I'm not sure whether to address this Ma1 pano pa life because pa life pacho tutoeregana nakawanda guys. And this kuzoti nya imuneona wose. Pane aitora mubox renyama ambenga dhumebu kai nyama yavo yakabatwa iri 1 yabvepi box saka handisi kuziva kuti nyaya iyi guys ndofambisa sei asi pane tutozoda guys tutozoda support yenyu tutozoida because pane zvoda kuitika. I figured this as much. I figured izvi guys pavhiki rapera ipapapa kuti panyaya yemwana comfort ichanetsa ndakazvifunga ndikatoti fonera mai comfort ndikati mai comfort ndine pfungwa 2.
pfungwa dzangu dziri kunditi imimi musaenda kuzimu sarai vakanditi ndava ndikati no my gut feeling is just telling me that kuti chendikata nerume rwakadzikadzika vanenge vari pano vanotongonzwa ndikati I don't know but something is telling me kuti munofanira kuti musainda musari nemwana kunoku vakabva vatonditeererawo vakataura iti iri boo saka nhasi vafuma vakandisira maaudio apparently foni iyi kujobek hakuna magetsi aenda kujobek saka wifi yepanapa yabva yadzima hapanawo backup zvimahotera zvenyuzvi hapanawo backup generator panapa saka ndingadenda kuplayirai maaudio asi pari kunzi pagagwa dare kwana baba kamfotuko zvikanzi ngatitorei mwana tindi naye kumusha Kamfoti mai Kamfoti vari kurwadziwa vari kushaya zvekuita vanofonera vachichema saka kwaitwa meeting yakaitwa zuro pane vamwe vakanga varipo vasina kunyatsobatikana zvakanaka ndobva varumirawo nani kuna mai Kamfoti kuti mai Kamfoti ndo zvataurika kunoku ndobva vadedza baba Kamfoti nesuro zvikanzi baba Kamfoti tachida kuti muye nemwana tinde naye kumusha inzwai manje zvakaitika hanzi toda kuziva kuti makashandisa mari kuchengeta mwana tikupei mari yenyu tikupei titore mwana guys remember ndakakudza toda kutoenda kunoona kuti kare Joya ari kugara sei handiti mwana uyu baba vake vari vapenyu hakuna kana weukama akanga achiziva kana history kuti mwana uyu aripi hapana kana akatsvaga mwana uyu ari mupenyu hapana kana atombonaunona mwana uyu ari mupenyu is that the proper channel yekuti muite guys inoitwa yekuti munongoti uyai nemwana toda kudai imari anonogarepi mwana uyu pari kufungira welfare yemwana here kana kuti chii baba Kamfoti ndobva vandiudza ndobva ndaisa audio ndakati vatumire kuhama ndobva ndati nyaya iyi handizoti shona yenyu yakamira sei shona zvina zviitwisa izvozvo hamuzivi kuti mwana anga achigara sei mwana anga achigara nani kuti agreement yakaitwa kuti mwana asvike paasvika ndeyani mwana anga achengetwa nani all of a sudden makuya mchiti moda kutora mwana iaudio kai it doesn't work like that ndobva ndati inini kubva mwana uyu ane 2 weeks pakasiyiwa namai vake inini timu rangu we have been taking care of this child mwana waiko zvina 23 years and it's true handa kunyepa guys mwana kuti akure pane diaper pane mukaka pane chikafu pane hembe zvimwe zvama musingazivi zvandaita ndega inini kuseriko zvandisina bvira ndakakudzai pano mai Comfort will tell you ndega inini munoziva kuti pane time yekuti madiaries makasvika pakustopa kubatsira Comfort you remember kuti iko zvito zvimamsasabatsiri Comfort but I would sometimes send money kuna mai Comfort chiti tiwedzerai pamari yamina yemutenge zvamunazvo handinawo yakawanda but munobatsirikana ne1000 iroro munobatsirikana ne500 iroro dzimwe nguva I would send usari handitika madiaries angasisastopi ndobva astop ndobva ndati mwana uyu ndanchimuchengeta nanhasi ndanga nchimuchengeta saka confirmai kuna baba namai vanochengeta mwana ivavo hamutore mwana nenzira iyoyo that's not the way to go about it agreement yanga iripo nababa vemwana nababa hamuzivi ndo thanks yamuda kupa mukadzi wamusingasiya siriwo kama wenyu akatora mwana akachengeta ngazvipira kuti vachidya nevegetable mukuku ikoko vachadya nemwana isi tikaona mwana tikauya tikapindura panyaya yemwana tikabatsira ndo thank you yamuda kuvapa nibvadaisa riri audio vasenda audio kufamily ndobva family ndofunga yagara pasi futi ugona ndakafemigwa meeting yonga uri kundizoma kusini ndakatonzi uyai kumeeting ndobva ndango muzani ndine chimwe chinyumwa chiri serious ndobva ndangoti hameno kwakaioneka weather so ndobva ndangoti I'm not going ndobva ndapaka meeting ukatoitwa ndakuzoenda anomaona asina ndatonzi mugoya handakuenda right so vadaro nesuro ndobva varonga kuti right vamwe vanhu vanzi vangu varipo vakati hazviiti hasiriyo shona yekuti munotora mwana nenzira yakadaro hazvigoni munotuma munhu here ameno zvawakaudza naikoko saka pamiting vaironga
panongori ne1 munhu anga achingobudisawo information achikumudza kukanda information yaenda kuvhondikandirawo information ndobva makuseni kubva kwaya message yanzi kwanzi kuri kutumwa vanhu nhasi ikoko kuzotora mwana kuna mai comfort. Ndikati ndatina mai comfort hakuna mwana anotorwa, ina handiripo guys, ndatoendapo patoitika zvimwe, ina handipo, ndiri muroad, ndanditori muroad kuya kuJoburg right now. Asi moodza kuti munhu anochengeta mwana ati handipo, ndodzoka mangwana masikati. Saka meeting ngautwe neTuesday, inini wacho ndavepo, anomaona. So ndoda kunzwa kuti according to them vakatarisa mwana uyu vanofunga kuti mwana uyu anowetha mari. It's something that I'm going to ask, and I'm going to ask again about mwana umwe mukuru uyu kuti ari kupi, character uyu ari kupi, zvakare anani, because already I have the information zvasingazoziva anditi right. Wondiudzawo kuti ari kugara nani pai zvikanyanya kunetsesesa guys, I need your backup. We're going to involve social workers. Zvitori nani atogone social workers. Pane kuti mwana ndiye unofudza mombe, zvikunzi mwana ari kufudza mombe ane 6 years kumusha uko achigara ega. Zvitori nani atogone social worker atopiwa vanhu vakutsvaga vana vanonomuchengeta zvakanaka. Anomaona mai comfort vari kurwadziwa, vatadza kana kudya vari kutadza vari kuvhunduka. Mozati mwana wakachengeta vari mwana vave nebondi, mwana wavo. She might not have everything zvamunazvo ka zvatinazvo, but rudo rwavaitadza mwana waye nesu tose tairuona guys. Vane mwana wavo mukomana last born, munoiona imimi. Mwana yakatanga achiita godo, maizviona vachiita godo vachigurana mumakumbo, ananyosiyana naComfort. Anomaona kasi mai comfort vaingo vakapisvika pakudzidzisa wavo mwana biological musani kuti iyi ndo ya last born waane chibhodhi kusvikira chajaira chimwana chiya Matthias chiya chajaira, andimaona kusvikira chajaira. Ndo munhu anonzi nhasi after 3 years vanoya vachitora mwana just like that kuita kunge anotengeswa kuti imari yamakachengeta just like that, tinoda kutora. Ndo society yedu. So ndangoti ndikudze madhasi Ma1 ka auda kutanga I'm not ndikuenda kumusha because kuti nyaya inotaurika zvina kunotaurika tiri paground. Andimaona kumusha kwacho koko tichibvunza na courage tadi tichimuona ari apo kuti uyu mwana ushu what are you doing. Dei vanga vatotaura vachiti tikukumbirawo kuti muye nemwana aende kunona maybe pakavigwa baba odzoka, zvanga zvichinzwisisika. But still chero vakazochoya neangle iyoyo guys pakutonetsa because akutoziva plan yacho. Anomaona kuti vasvika uko vanogona kuoverpower kuti ngasara ende vanenge vasisina power. So ndati kuna mai comfort you are not going anywhere, hamuchaindi. Baba comfort tikaona zvakanaka ndavatimbomira timbodzeya mweya, zvikafamba zvakanaka munogona kusara futi, munogona kusara because hatisi kuda zvinhu zvinozonetsa kumberi. Handitika pakasiwa mwana ari kupasiwa, hapana norambidzwa kuya kuzopoda chiona mwana wehama yake. But kuti mwana atogone nzira iyi just like that guys, ari kuneswa kuna ani kupi. Whoever ari kunopiwa uyu anga asingazivi here all along kuti kune mwana for 3 years aidi kutora mwana kuti achengete. Mukuru mwo uyu takanzwa tese pana pato mwana kutotambura guys, makanzwa. Handisina kudzai, I played an audio yamakazvinzwira riti handina kuenga kudzai sekuwa vapedza naye kuti vamuchengetere kuti vazotora kutora uyu. Chinhu zvandakamukurimba chichifunga pana kuti zvinogona kuitika because kuri kunzi kune imba yakasiyiwa chiyanga yavakwa nababa wemwana, but vachagona kuti tipei mwana kuti atatora imba iyoyo. They can still leave the house pasina kutora mwana ngavamusiya ari kwaari right. Kwaari mwana ari right. Saka ndo zvandangoti ndiri kuzokudza kuti guys kuti guys Ma1 uda kutanga, saka ndo zviripo. Support yenyu is going to need, we are going to need it because mwana uyu mai vakamuchengeta truly speaking imi munobvumirana neni kuti tiri kutoti ngavaramba chengeta mwana uyoyo. Hatisi kupindira mufamily affair kumba yehama, but based on the circumstances that we have seen isusu sevanhu mashionera guys, mashionera. So ndo nyaya iripo yandati ndikudzei kuti nyaya iyi hai pane zvoda kuitika.
saka mugara makangotiya mukana ndauya kuinda kumusha. I'm going Thursday chinenge chinaga kuZimbabwe. Thursday chinenge chinaga kuZimbabwe. So zvimwe zvese I pray and hope kuti kunenge kune network. Chitaura nemi ndichikubatsira ZAUF paela. No, it's not paela. Antimaona antimebikwa imhoro nandodo. Esindodo shamwari yangu uri boy. Saka ndonyaya iripo guys, ndonyaya iripo. Clarice mushonga wabati pasina chironda. And I'm not doing this for my own selfish reasons. We're doing it for the best of the child. It's for the best interest of the child. And so yeah. I'm going to be say guys. Kuti meboto pizza. Ndautambi wena. Hey. Zvazvine mhiripiri zvimukuzviona imwe yandatosiya. Hautambi nokudla wena. Jezere hangu. Hamutangula. Mukudla wani ruhozhwa. Mukudla ruhozhwa. Mana kila dzinoita wakadzidyiwa dzipano. Right, saka ndonyaya iripo guys. Ndati ndikupirei musive. Asi zvisinei tiri kuJoburg guys, vari kuEdenville. Vari kuEdenville uko. Kunzvimbo inonzi Edenville kuJoburg. Kune function iriko. Club Inito. Kunenge kuina Mr. Brown Independence yeZimbabwe. Independence yeZimbabwe. Kaisi simeri muripi ndaona Pretoria. Aiwa tumelo inini handisi kuPretoria. Ini ndaenda kune Independence kuJoburg. Ndiri kuIndependence kuJoburg. Ndikwandaenda. Hanzi muri kudya. Ndikudya maprawns, sushi, mamussels, crab. Izvozvo ndo zvangu izvozvo. Akudai zvihozhwa. Kwai ndine guwa rako na Flosi. Flosi uda ndiuraisa that maybe pano. Ndigore. Hanzi naSisi MELLY vakasimbisa padoro nefudo pazvibhakera huku waida kurwa nechimwana. Hazviti. Ndivo vakatondidzora. Kuti haadi mebhisiyari nechimwana izvi ndikati alright. Vana chimwana chimwe chakumburudza chiya maybe. Chave neukasha chiya. Chiya. Ndiumburudzi nezvonano. Chave neukasha chimwana chiya. Ona takachibara sei chida kutogwa chako newe. Ndangoti andimaona ndingazvimuzvimirira hangu. Chichipaparika ndakamira. Okay. Ndangochidzipa. Kawani. Hanzi muri padhuze neni. KuEdenville. Hanzi independent napa fair. Asi mazimba ari kuitawo function yavo yemaindependent. Saka vari kuEdenville guys, make a date. Vari kuEdenville, make a date. Uyai guys, uyai vari kuEdenville. Mwaradza ichidzikisiro changu ichi. Auchonani. Mboro vasipi chitoni. Saka usipo kuvaviwa. Aiwa vaviri. Otonaka manje. Imbotesteyo. Aiwa bod. Akandikasazviitira manyoka. Ai bod. Ironikisi. Ndodonoita. Hey. Gudari rinenge riri muzhira. Gudari riri muzhira kuinda. Mirai. Gudari riri munzira kuenda. Mirai timbori chiri kumbofamba mirai kana rasvika chakudzai. Saka vari kuEdenville guys, we're in Edenville. Evidence pa club inonzi club Ignito ameno. Club inonzi Ignito ameno. Gawe timbomuonawo evidence. Hanzi vhesi ndere black label chaiko. Idumbu reblack label moti kakuita dumbu reiro. Muna chidya mazichips ose akadaiwo. Una starch your fat starch. I'm happy to see you do maybe. Boom. Nas, Tracy. Nas. Anzi
hanzi asi mugomo raburuka mugomo rafamba raburuka mugomo raburuka raapasi mugomo raburuka raapasi rakutimbo richifemba kuti munhu ari papi kuti mambo ndini ari nechepapi chapo chapo kuti richitanga rwendo manje rakuda kutanga rwendo gudo manje mugomo rakaburuka hanzi president wekubotswana akavhura bhodha vanhu vakungokwira bhazi but ndikuona tachazviregreta gameno guys mukuzviona sei I am seeing president wekubotswana regretting this decision yekuti mazimba angokwira bhazi achikrosa paya mata zvokutamba nesimba ipi mirai muone I'm seeing him regretting handizivi ngaiti muona zvinosvikepi wangokwira bhazi kuchinga unoba hava achidzoka wangokwira bhazi unoba wodzoka mirai muone kana magetsi avachina waya kaya dzichachekwa tambo dzekopa zvokuti vachaona kuti hapakaipa mirai muone acharegedza decision ndinoona kuti zvichafarwa manje manje amen amen ndo zviripo right pane munhu wandakamirira guys pana bhudhi baba vandibata baba vakahura nemukadzi womunhu mumwe wedu pano padhayari baba vakaita musika nemukadzi womunhu vaita musika nemukadzi womunhu ndobva murume womunhu azviziva murume womunhu akabva agadzira mukadzi wake pavakanoita musika wake chitu ndobva vaita runyoka saka vaita runyoka saka aita runyoka kudhara murume uyu andibata chiti smeli ndazviziva kuti ndozvikuitika vaitwa runyoka rwariya vakari kuda kubhadhara kune murume uyu murume uyu akuramba kubhadhagwa gaisi nyaya inotongwa sei murume akuramba kubhadhagwa runyoka rwakaisa pamunhu akaura nemukadzi wake poitwa sei saka magetsi kwavainda vari kukumbira kuti zimbabwe yese izvizive zimbabwe yese kuti ipindire kale tone zvamuri kula akuna hoshwa imagine guys nyani kuratidzeini hoshwa ane mune mwoyo murefu pane zvimwe zvinhu zvinoda ngodyiwawo uzongoona zvimwe zvinhu kakanje oja makakanje orai hanzi inonziko incognito munopa pronounce amshudika incognito lunch bar incognito atambura atete chihoro achabvuma rini iye munhu achirwadzwa kudaro iye munhu ari panguva yakaoma kudai handina kuzobvunza kuti tichazobvunza palife kuti anga ari kuzviziva here kuti munhu ane ningikiri ane murume handisati ndanyatsobvunza zvakawanda vangondifonera hanzvadzi yangu vachirwadziwa sisingaiti vachida life saka tei vada kudata life foni isosi bata sosi ikuisva vakutodziwa runyoka inyoka inoiswa mumunhu anenge achirara handisi kuziva tingaditata life navo but bhatiri ravo rabva rapera manje saka kwakusina magetsi amarula kunaka amarula inaka vedu especially amune maicebox akawanda yo kana ndakudira imwe amarula inaka naimi guys amarula inaka asi muchenjere kuti hatiendi kushowa kushotoenda maybe kudriver dololo kwaiti maybe skin kunaka so yanaka ka skin yake ndikudya zvine utano anaka skin zvokuti saka vari kurwara patients vari kurwara saka vada kuti chinyacho chiya kuzimbabwe kuvanhu vezimbabwe kuti vanhu vazame kutaura nemurume uyu vandipa namba dzemurume wacho but handikwanisi kuti ndimufonere karight now usatanzwa nyaya chaiko kubva kumuridzi wenyaya yataura iga nditetopapo either taura ita top up
combination yeamarula seafood vadhara iwe combination akuru guys dzimebari mafuta angu vanzira mafuta api kumesa kudara anzira mafuta angu dzimebi nashandisa mafuta angu ya Juliet hatisati tada kunyastora zvakawanda before sati vauya regai vachange vauya panapa tichange tanzwa zvisere Mr. Brown amunoziva asi right ndaudzira yanga ari ngari right ichi ndochavari kumwa ichi ini hangu ndiri weutema izva hanzi inonzi Felicia ndiregererewo inonzi in guys tipewo mazita akareruka ignito mira tipine zvingadondinetsa izvi inikonito guys amene pakati kudiko apo naimi guys inikonito lounge iwe Feli panonzi kudiko inikodhori meno koko mokuziva iyo adress iyo mukaisa pagps mosvika munongoisa pagps mosvika inikonito ameno koko kwachoko kulonchi kuna Mr. Brown guys kune maartist akasiyana siyana anenge aripo uyai tifare its very cheap kanzi brand muise brand mabrand ambassador anoda kusoti wakatowanda kune vanhu vakawanda vanobva bvumwa nefuta zvokutodaro vari kuuk iko Canada but vanhu vasiri vespotlight havangadi zvokuita shumbres iwewo hatinamba kusiya takuti uya tiri padhuze nekuboxburg kwauri ukati ndinouya hauna kusvika panapa hauna kuuya hanzi you pronounce as incon inonzi kudiko inconita isaka inonzi chiko no Mr. Brown is my classmate sure here Lizzy hanzi iti incognito inshona zvireruke nai incognito guys ameno nyewe wakatimidza zita racho nauda ngotiomesera pano angotiomesera zvototo isu chembere tangoruma rurimi chida kutaura kuti incognito iyoyo ameno nodi maybe incognito incognito guys yes masogona kuna incognito incognito guys pa ku Edenville mouya newandu wacho faina uyazve ku incognito kupagati Edenville ipadhuze neboxburg uyai guys very cheap I say 100 rand 150 imariko maybe afly ndambotarisa andipemberere independence desimapa ndagona Brenda incognito okay incognito anzi dhumebi nezimhino radhumebi rinenge rangu irori zimhino ramuriwo ratu iro rakatofongorawo zvaro ndinozobvagwa nechichichichikunaka zimhino iro amafema otoendirana iwe saka udhino aiwa tinoendirana pazimhino usambondiseka zvako wachitiwani mino totofema zvinoendirana totokwikwidzana. And what is the name of the drink here? World Africa, and you go comment section. World Africa. I don't think Darka Marula. I don't think Darka Marula. Champion. I don't think Darka Marula. And the way Vita Sunday. And this could see what to say Vita Sunday. I think club you are quick. It's a kuti club Yema Sundays. Was my club Masho Yema Sundays. I told you when I got Sunday club Sunday. Ino fire joke to that. Tarisai ku boxburg ku club Africa utinde kwe masande kunofaya masandes vanhu vakatojaira kuti masandes kunofaya kwai tione kana my plate ndakutopedzani wazi wewe ndandi
kwaisanda shumbresi anenge anotopisa akadaro masandisi iwayo anotopisa akadaro anzi sande vabhaisa because mangwana kumabasa maklabhi vanenge achitopisa akadaro zvekuda jobheka musina semoenda basa kamwe anozviasira right saka you team guys vangani vari kuuya guys amena coming timboonana timbotamba amena coming guys timboonana timbotamba kaina masika manje masika apa Durban apa ndiri kudyisa zvinhu izvi mira zvakoone ambuya mulabo muri papi Durban wandongorera mvura ma kaenda location ndisvikepo masika ku Durban uchabva uchidya izvi ndiri kutokudza ndiri kudzidzisa kudya zvinhu isi wakatenga tiketi kuenda Durban sisi ndo 6 madiaries hanzi 750 chaiko lazi ndege yako ndege yako ndinokushena nayo kuno kurasenda kushachi yes varipo vanomberesera kuenda chibro kuna tiri kuenda hanzi 1.150 share ariko timu rekuno tiri kuenda umwe nendenge andenge hanzi 3 days 3 nights ndiko nokutenga kubhadhara zvitiketi ukatenga zviri akachipa matiketi mari kandege akachipa kuti 1.5 kuna nekudzoka ndorutsa mndege kuna nekudzoka 1.5 nebhazi nebhazi ndorutsa uzati nebhazi ndo Durban 7 hours hai hamba kundimanikidza kuita zvechirungu zvandisingagoni ndizvo here naye wedu ngwenya nebhazi usvika makomba azvimbo zotamba sei nazuti vakati havasida kundisa pachallenge yekudya itiko this time nechallenge nechilisi kune challenge nechicken nechilisi makati handida kundisa nekuti ndingapedzereramo unopinda kuDurban kune vanhu vari kunzi vanozva ustereka munogona kukwidzana hazviti ndotoenda ndakatsanya 3 days zingahli panzi demari ari kumairo ndochairo black label manje hanzvadzi Jonas munhu ari kumablack label mukadzi kauyo rakanaka chose kana richimwiwa nemi vanhurume kwete mukadzi kumwe akarelaxa kumwa black label kuita kunge ari kumwa zvimwe zvinhu hameno akarelaxa black label irori kuita kunge ari kumwa zvimwe zvinhu ndiudzeiwo nemwedu ndokumwa ndakadini but magi uchinopinda pauyuka pamafaro audzonyatsa kunakira unenge wakaneta uchizosvika pamafaro usvika uchitamba makombani kakazvimbai remember bhazika bhazi haisi mota yako bhazi munenge pamwe makatogara rakazara makaita 3 pasiti makatogonyesa makumbo kudai usvika usingasaubho iri ndo rinonzi dringi manje iri ndo dringi iri muri kuona iri iri rorutisa iri ndo dringi iri kwaina tadarira nyara yaamchallenge you musokudya musi wacho hazviti iwe tingatozi mari yedu tiri vaviri ndinomukunda ula unomuziva handimuzivi kukana akunda kula aiwa indinonhaka ndoda kusvikirwa kaii panguva yekuti ndakuda kuti yuwi kuti mumotombosara matomboita 8 nekusvikirwa chete nekudla nowashavira kuri chibuda kupona hatingoti taakudla kapamakuku hanzi what flavor isi normal flavor chai normal haisi chocolate haisi chi normal flavor hasana bomwa chocolate ya ndio tinonaka yedu ndikona soti chocolate amarula iya imwe yacho yanga iri pasaidi ya alright love you too Primrose Madzima right naishami matemera hanzi nashami black amarula hii tinorutisa black label ndodoro chaiko maiwe pano paita vakadzi zvidhakwa zvikanzi nalinda amarira loitsa nyongo black label ndo inyama right maiwe no babarazi izvo zvandiri kunzwa voice Irene akati amarula is too sweet pano paita zvidhakwa chaiko maashawo be there you know ashawo me no ashawo our showers me president ashawo nokuti makuzirira vari kuita amarula so guys imagine ini zuro ndakarara ndichimwa black label nhasi ndari mukwiriro chimbotodza nyaya dzekupa wato maybe guys hamudi kudziwawo nami dzekubhawa hamudi kudziwawo nyaya dzekubawa dzinotaurwa panani
Ulembo wathi awufa. Ayizonezona ndakabata mene dzangu 4. Apo ndichikarira mari. Vese ndaivada. Vese vanga vasingazivani ndichida kuenda navo vese apo ndichida mari. Guys, imagine. Mutaura iya makambondibvunza iya gore riya. Achingoti unoizivako. 3 samu. Aiwa dziwo unodziziva. Chingotiudzako. Chingotiudza ndonyaya dzako. Ndozvo zvako zvaunodai. Tiudze. Guys, ndosaka muchona muchimwa Black Label. Black Label romuone munhu ari strong. Masauzi akagwinya strong. 3. Chai asi unotengesa. Kutengesei? Amen. Chizvawo ndotengesa. Kutengesei? Ndotengesei. Ndoenda kubasa ndotengesei. Unoshanda kunonzi kambani kwenyu? Ndoshanda ku RS. Zvoreve kuti IS. Zvoreve. Kwai anotengesa nyama. Andinowa marira shuwa here rumbidzai. Biografia inoda kutaura iro. Ndakamborimwa ndichida kutesta napinda musaluni vasikana musaluni vanondigadzira musoro ndobva vaimwa vati imwai kani. Ndobva ndati 1 regreen zo. Ndobva ndati 1 chibhodhoro ndiwe ruri kuita kunge lemon twist wena. Ndobva ndati chibhodhoro kato. Harivavika rinonaka. Kuke juice. Ndobva ndati 2. Mbava totarisana kanzi muri kuona zviri kuitwa here. Kanzi mungona zviri maidhiwa apa. Mirai muone. Ndobva ndana doro riri kutonaka here. Apa rakazara rakaiswa mumvuri mumadaizi rakazara. Ndobva ndati rechi 3. Dhumepi ndakanga ndisingasaoni. Ndakuona zvinhu zvichitenderera kudai so vanhu vakamira nemusoro makumba mudenga ndakagara pasi kudai ndichiwasa kuti ndikuti 3 doro riya ishit chegreen checha chinonzi biografia chiya amana kana uchimwa Black Label chakazondorosa trumpet yakasimba handakukwanisa kutobva musalini papo same time ka ndakatombogara ndifunga mahours ndisingasagoni unodriva sochiona zvinhu zvichikudubuka utinonge mutari kudubuka ukada kuzokudubuka chaiko ndikatozogara chaiko ka kutonyatsorelasa kutovacha chaiko kutombovata ndiripo uri kuzwa zvinhu zvaikudubuka zvindaizotadzisa zvinhu kudubuka aiwa mukadza kusa SIS MELLY muri moga next time fambai negrandpa renyu motora mvura yenyu momwa zvinoita kuti udii munobva mastarta futi mubva matova one iwoyo musi iwoyo one and first and last ndakati handidi kuchiona chidoro ichi ndakazogwara chaiko mai nekurova trumpet chaiko nekadoro kaya ndakunyatsonzwa kuti ndakaurova trumpet kusvika chiuroro chogwadza chi terai munzwe zvidhakwa grandpa inoita kuti uve soba kana ukaona unyanya kudhakwa zvazvori pavanyarikana chidi vanhu vanomwa doro vachipengereka gara netumasacheta kuti grandpa utora mvura yako woti hanzi nalaram chengu ngatiitei madonation Dhumepi asiye kutengesa nyama atengese business Dhumepi angasiya wakamutarisa kuti angasiya ungati angasiya kutengesa business yei unongoligwa mari naDhumepi unofunga kuti angasiya zvinhu zvaajaira kuti kwaida kutenga business chiri nemuriro wayo hairegi SIS MELLY musavhare vada kuita donation kwai chiro chida kunyatsodya mari yemunhu imwa grandpa kwandi ari kutoguzirira wena grandpa omwe wanatsogara pasi kunochena tichimwa doro SIS MELLY serious ndikabata zvangu mhene ndida kuonerega but grandpa idzingiwo peri ungotira soba energy yose achitenga ichonanji ndokwatinenge tiri nhasi Regina nhasi ndokwatiri uya mufana wangu yatikuona ikoko kwatisangane timbofara pamwe chete uyai table yedu madiaries come and let's have our own table uyai asi muye negrandpa yataugwai mari grandpa muye negrandpa nemiwo kuti tikatagara pachitable techimwa grandpa bo zvokuti ende unoidya mari kuwa kuti zvakanakisisa iye ari kutokuchandisati namboshuta paupenyu hwangu ndicho chinonzi shisha hata namboshuta chinhu chiya musachishute kana mudziva mumwa doro mukati mumwa doro hamusi kunyatsogona kumwa doro mukati shisha nokurovai munoti pasi asi nambochishuta ina nditoti nditoshusha ndona sokuti kudzidzira kushuta madragini asi nambochishuta ini ina hangu shisha handisuti ndoda uyu Faith hanzi naFaith ndoda number 8 brutal anda anoda chibrutal fruit
hanzi namaitawa grandpa energy muye neimwe ndokuigirai zvibhokisi unomupa energy singaiti ndokuigirai zvibhokisi zvazvo grandpa yakachipa chekuti pano singaiti brutal yepingi ya brutal nyangwe nendombo imwe haina basa ya haisi too harsh brutal kana iroriro brutal is not harsh utomwira ndichitetera zvangu kuti doro rangu rinogona ngonzi pera asati ndadi iwo nerimwe riri mufiriji umu ewa ndikutetera tikada kuvhura mapombi sisimeli tinovhura but dumbu ningi firiji ningi ido rakaipa ona dumbu rawave naro nekuda sisimeli ratoserera aiwa kuserera handina paya ranga rakurisa iri kuindirana nemuviri dumbu hapana kuindirana iri hapana dumbu ndo ratokura darika muviri wese aiwa dumbu ashuwa aiwa dumbu rakura darika muviri wese aiwa kana aiwa dumbu rikuindirana nemuviri aiwa kana dumbu rakawedzera kudarika zvinhu zvose naimutarisai muonewo dumbu ndo rakatokura darika zvose rakawedzera ura kuti hakuna kupi kushure hakuna hako kana chinhu hakuna aiwa ko hakuna chinhu ko hakuna hako chinhu mangopuwe kugara chete mangonziona mwari chitora yekugara si zvokuti kwai mungatoti maspika aiwa maspika hamunei maspika hamuna brutal chiri bho manje chiri right chachero kudhaka chidhaki zvokudaro chiya brutal fruit hai ichi chasi chidoro chikunaka ichi ndakudai ndakunaka kudai aiwa ndakumikisira ainogona wamikisa chii aiyo zvikama aizacho amangoesai matadza kuziva dhini ratodambuka ruvamuro zvine kukura kwedumbu apa vanhu vane matumbu vazhinji wakambonati havagoni kupfeka hembe dzavo havagoni kupfeka zvinoenderana nebhodhi dzavo wena zidumbu ratokura daka zvose kana une dumbu tumepi kazhinji usapfeke zvinhu wakambona tini kubva pandakasimba pa wakambona ndakapfeka mastrap dress iko zvino wakambona ndakapfeka mastrap dress kubva pandakatanga kusimba ndikata dumbu handipfeke zvimadress zviri straight izvi vanoona nokuti inoita kunge chihamti damti kuita kunge chidatya chakaturikwa pamusoro peduri aiwa kana uchipfeka matrausi pfeka nechinhu chinovhara dumbu inovhara ndindangorisunga chete hakuna pfeka nechinhu chakabata dumbu ehe hakuna chinhu chakabata dumbu saka ifashoni kamazuva kudai nokuti hazvinyatsokubuda mushe ina handichanopfeka gasi zvidresi zviri straight zvizere muwardrobe mucloset mangu handitofeki unoita kunge chihamti maimwana handitofeki zvidresi ndinotofeka mukuona kuti mazana ndiri kubva pandakangosimba guys ndikaona kuti zvatoipa pano ndafuta dumbu kajojo tenge kati pa ndakuzvipfekera zvimatupisi zvangu chitrausi nechitopu zvinenge zvakati vharei dumbu muri kundiona madress angu anenge ari stylish akaningirira akati bvu asingaburisi dumbu izvo shure mukaona chandakapfeka bata apa dumepi nyatsokuonesa ndakatopfeka zvinhu zvinotoenderana nedumbu aiwa mira pabhengiri mira ndipotagadzira gadzira nyatsokuona sketi yeplited ndandisingapfeki zvinhu izvi guys onai ndandisingapfeki zvinhu izvi tarisai sketi unoona tarisai sketi mukuona sketi tarisai sketi unenge uchida kuti uvhare dumbu risabudikire chionekerai saka unotopfeka zvinhu zvakadodi zvinenge zvakatomira zvakanaka zvobva wada kupfeka chinhu chinenge chakasiya dumbu kudai unopfeka zvinhu zvinotoenderana newe dumbu rako hakuna kuda kupfeka zvinhu zvokuti unenge wakachisketi chakati mbambambai macho kuti dumbu unofamba uchipfekwa nevanhu zirashumbirezi dumebu unoda zvinosiya dumbu panze but hazvikufiti hai zvonfita ini chii zvinosiya dumbu pazhe ndopfeka hangu kana nichiziva kuti ndiri ndogara mota kana kuti kudi handiwana handagara hangu mumota chinosiya dumbu pazhe andopfeka ndoregerere kundorambidza kana kumba ndinotopfeka kana kumba kwangu ndinotopfeka because hazvina stress aiwa dumbu rako harina kidzi kuona harina kidzi kufarasira pazhe dumbu iri zvinhu zvakati bvu fled nitsvaka zvinhu zvakanaka zviri straight zvakanaka zvakati bvu zvinovhara padumbu apa zvinovhara padumbu tatopedza isu betuwo zvinovhara padumbu usapfeke chinhu chinenge chakasiya chidumbu guys ivi kasaitwa pati ewa kana indakatochinja dressing jaketi ndaiwe kare nine wedhayo ndichapfekera kufiti kuti hazvisi kupinda muna makumbo ndakatopfeke ndangopfekera chete ngoti semunhu angopfeka akanga achingodhira pachakuno wona makumbo ndakatopfekei wona makumbo chando wona makumbo chando ndakatopfeka chando saka dumbu my guys musapfeke zvinhu zviri straight izvi mazhuwa
chero mamwe zvimwe musapfeke zvinhu zviri straight. Kana ukapfeka jini rako kazhinji kacho smart, wear big t-shirt. Mazana ma-oversize t-shirt ari mufashion. Ari mufashion ma-oversize t-shirt. Pfekai ma-oversize t-shirt. Hauna stress. Pfeka oversize t-shirt, hauna stress. Hauna kana stress. Haudumbotesta? Aiwa kana iwai vanhu vakuda kundiroya. Zvauya nekupi izvozvo? Zvauya nepi? Anombotesta. Handizombodi. Kana kufarira. Oversize t-shirt. Ndo yopfeka zvako oversize t-shirt yako. Kwai handi chakupa a neat jacket for that skirt. Oh, sure here Karen. Serious. Ndangofekera ngoti semunhu ari kuchando. Turambira tena. Hai moja kwa tisati tsaningirira. Pinda neUber. Hai wanda kuva limita guys. Pinda neUber. Tosiya mota. Aiwa dora ngevapi? Pinda neUber. Iwi. Tosiya mota. Dora rinomuwa semvura. Toinda nemota, toinda neUber tosiya mota. Nai, munugare timwe. Yezvo. Aiwa. Nai mtigati mbofugwa neme. Makambona tikana kabva kumba unomboita kamhepo kanombofura. Unovatengera grand pa ndogara naye. Unomboita kamhepo kanombofura. Akandituma mvura ndoisa grand pa mukati. Kwai kotrisa msavu regai auya kudze histori dzake haridzizivi. Regai auya kutsanangurira histori dzake ega. Ina haridzizivi. Iri ranaka nhasi doro. Kanaka ikoko. Maaizi uya nawo mbichana. Aizi nene komedi yandaverenga. Aizi ndimebune moyo murefu. Sisimeli uri kutuka. Ndina sisimeli ndaisnema. Wasara moga. Jera daro. Ameno tarasa. Asara msadaro ibara ulidzigira tubebi. Muwa ulidzigira tubebi ndo utumani pano. Ode msadaro. Mwazari tubebi anondiperekedza anondivaraidza kana ndifamba ndoga paya. Ndokuti tubebi handi. Anototi handei. Anondiperekedza kana ndichitoenda ndotofamba anditomboboeka ari murodhu. Teta tove 2. Kwanziro ido exactly ido rero ndoresa matumbiro rinesadza. Nesadza. Toenda neUber guys. Atingaiti nemoto totorwa mota dzakanzi North West idzi kwei zvabva kumaprazi kunana Rustenburg titore mota idzi. Toenda neUber. Plus tiri padhuze akusi kure panapa ndaonasa kuti pakati 7 minutes nepatiri padhuze toenda neUber. Kwai kutochona rangarai uya ungashaya 100 rand kupinda ere. Anzi hama msenshoya. Asi zvifinika munhu wangu shamwari yangu zvedhumebi nenchimu. Iye anotodijaira. Imini mune ndinonezekana. Iye anojaira ngachikufa nokuseka. Anenge achitofana kuseka boda undiwanzirawo mbondiwanzirawo. Iye anenge achitowanzirana ipapa. Ana basa ndepana ndimasipune ipana pa hotel rebasa ri. Tumebi paimsadaro guys, tumebi mwe anofamba nedaskana. Moti chimunhu akakura kudai ndikasumuke kuti apa up and down kunotara doro nchidzoka chitina chitora unokutumoona tumebi. Guys. Ngazvigone izvozvo. Ndechimwe tumebi uyane doro. Tumebi. Takura pabeki. Tumebi. Dai. Zvichitofamba. Mbakambobusekaje. Papa aida kurowa chimwana chachanga chitoya hopu hoti chiya. Ndakazomubata undoti tumebi chisena nemwana usamdzosere but tumebi apoka aito chimwana chaitoya hoti cho. Chaida dokira musoro pemota pave na budhi vake timasomera. Vanonzi maraba so. Budhi vake timasomera munozoya vanonzi maraba vane masina. Vanga varipo vane chimuta chavo vakamira paside vane mota yavo so. Chimwana chaida kukwira pamusoro penhingikiri pemota chida kukwira pamusoro pemota yamaraba uchijambire tumebi. Anomona tumebi angoti sisi muri kuona chimunhu chindikati tumebi usarove munhu anofa. Chimwana chiti ndokupaza iwe. Ndokuvuraya ini. Chimwana wakati ndisamurova anofa. Asi wairokwa paya tumebi. Aiwa. Handisi munhu weviolence guys. Handifariri kugwa. Ndikatsamwa ndinenge ndatsamwawo zvishuwa. Asi chimwana chakujairira chiya. Chakandijairira cho ndirambi guys. Chakandijairira handirambi. Because vaudze chokwadi chimwana chakujairira chiya. Ndakatonyara SIS MELLY because ini unosara chokwadi wakatla kurokwa tumebi kunyara iri kuti kudii. Wakatla kurokwa paya. Ndakatonyara guys. Vanozonditi zvino zvandiri kufamba nengbo. Guys indoda kuudza chimbomira munhu. Tara chokwadi kuti wakatla kurokwa paya. Munhu wekubhawa. Totonyara.
mwana uya aibva kubva andizati mwana ndiye famba nevakomana vetepuka asiri aifamba nevakomana vetepuka vaibva kubva waka vanhu vaya vaikubika vaya SIS MELLY ndiri munhu wekubhara ndiri munhu wekubhara kuita zvekubhawa kunoitwei koitwei nemaoko kunendiwa nei bhotoro SIS MELLY ndikatsamwa ndinosveta manje muya tasina mabhotoro kapaya musiya SIS MELLY tatisina mabhotoro kamusiya vanhu ndakangonyara imi kuti munozoti yowe kuzvonofamba nebenzi kopa tisina mabhotoro musiya waigwa nei paya mabhotoro anga akazarawo baba tasingatengesi mabhotoro apai tisina mabhotoro aiwa kavanhu vandivaimwa doro rimwe ranga riri kumasaidhi kusaidhi vachizvimwira bhotoro SIS MELLY bhutsu inosumuka zvekuti kana nemunozviona ndehunhu hwakaipa hunonyadzisa iwewe kwakadi kutadza ipo paya takaona pamwana uya nditaridze asi mutendere ndibaye life ndione vanhu vazvione here nai tikada zvongodzwa nomuromo techida zvongodzwa nomuromo kakawina kavanhu vaona kuti wawina kana wakatokwana noona kuti warohwa mazvihwa kagaisi ine munhu anoseka ndifaniri kugara achita faiti ndovanza hunhu hwangu kuseka ikoko vanza kupenga asi mwana chacha kurova dhombi ndigarohwe nechimwana chachaya chaido zvigwarirawo chiya ndaikuti kachisunda chaivira kone chiya nharo dzacho nachacha chakazonzi nabhaunza ndakagara naye chakazombatwa nehuri nabhaunza nepapapa ndopachanzi zvini papapa kudai vachakotamiswa pasi kudai zvikanzi iwe udatadanizi panapa tokukava kanowira kwazviwa kanowira murodhi muda chakazodzoka chakumeregero ndachiudza kuti takukudzinga munomu ndinda nokumeregero munhu asiri dhumebi handinamboziva kuti uri wekubasa kwedu sori hako makazotauriraamuna here odzoka ndikati andazongona mamese pachikora ndakamati mutaura dai mwana muchinyaya nyaya yetepu ndakati mukutaura nyaya yetepu ndai ndakafunga muri kunyaya ndandokombi gwaro regeretepi ndakaudzwa nomu wacho achishandisa tumaoko wacho wekutora pakaipa vanhu vangu vaya vekubhawa vaya so kubhawa unotofarira kuziva kuti unofarira kuzvidzora kusvika pambi ndozviwo achambira zvakanaka tasamona nhama vanga kana ndikasvikawo asi nemhaka yei uchinda kubhawa dhomebe hanzi musajaje vanhu hatisi kujaja kubhawa uku ndiri kutoraramisa vana vangu nenyaya yekubhawa iko aiwa tikuzviziva vana vari kuchembera chembera ari kutorarama ariko kumutsvako ini wacho kana ndasvika kuzimbabwe haungatombozivi kuti ndevasisi vaya dhirezi rangu tolukaluka totoitawo munhu ari bho saka vatozivi kuti unokeya jesus vakutozviziva nepafacebook serious ungatozviziva mukasangana neni murodhi aiwa akana akasangana neni murodhi anongoti mai maria musandi vari kuindi hey ena angwendi pose pose kana hai vanhu aiwa windi pese pese windi everyday ndokona ka1 pablue moon si ndiyotira mesi dzangu kumba kwangu ikwako ndokune intaneti yacho yose mesi dzangu mudheni mangu ndomandoitira zvese zvese animaona asi kuri kuti dhimebi wewe chaiko chaiko watichitaurako vanodziso chi vanenge vadadzisawo mastera munofanira muchiuya kuinbox muchibvunza kuti nai dhimebi haunogona kuvadzisa kwe baba paanogona nguwa murume wangu ini naandishupa zvakadai ndokudza kuti unomubata zvake ungandiudzaiwo usina kubata wako zvakanaka iwo usina murume udaanudza zvokuti kwai ndibate ini ndakugona kakorekta macorrections chitiudza ura chitiudza tobata sei chitiudza tobata sei tasiniya manje chitiudza tobata sei zvakanaka ka kuti ngoti mukadziwo murume ari kuuya ari kubva neoko owana zimukadzi rakati chidhuku mainhiye vakapfeka zipijama kubva kuseni kusvika manheri moti sivana dhimebi toita sei mubhedhirumu imomo akapfeka zijini tirauzi ndimai mwana vari mubhedhirumu nababa mwana kana kumboendawo auti nababa mwana kwete ngoswera makapfeka kana dzirume racho risingadi kuenda auti nemukadzi wodii auti yako unoiti nabhedhirumu nemurume wako kana asingadi kuenda auti achopedzera ada noitira auti mubhedhirumu imomo nemurume wako because kunze uka kana vauya isusu tiri kugadzirisa tiri kukorekta macorrection tichida kunzi unenge uchiziva sekuti unenge waudzwa here kuti kune correction yakarume vari weakness murume akangoona girlfriend anotosvikomuudza because anenge aine stress achida kubviswa stress saka anotosvikoosaka ini ndimi mastress reliever ndimobvisa stress dzevanhu panopasi ashawo stress relievers ashawos
So anenge andosvika otoudza kuti munhu ndikamuudza zvakati inenge ndatoona kuti okay murume wanoda kuti ndimubate zvakati ndatoona weakness yemurume wako maona so murume uya anobva atofungidzira kuti aiwa mainhiya kwamugirlfriend vanogona chaizvo kudarika mai mwana yezvo hakuna takangofanana kana nemiwo maiguru munozvigona maona so usangode kuti iwewe munhu kana uri mumba mukadzi wako ungonzi baba mwana wakati mai mwana imboita chakadai ngoti zvekupenga izvo mazuwana kupi dzidzira bvunza kuti ndoita sei baba mwana kuti mudai kuti mufare moda zvinhu zvakaita sei bvunzai muri saka imi munovhunza varume ava pane nguva yakwamuri kuti saka kumba kwenyu pari kunetsika ndipapi chirega ndikufadzei moda sei ndototanga ndamuvhundika wakamutaurira murume anotaura umboziva kuti murume anotaura ndotobva ndakutomufadza manje ndakukorekta zvose zviye zvaakandiudza saka kana kumba wakakorekta kati kumba kwangu mukadzi wedhi mari kuti ngatife kondomi imotokorekta nenyoro aiwa ipapo hatizofarisi kusvika ipapo ndokuvakorekera nacho aiwa hatizofarisika kusvika ikoko wai ndobva ndamudza kuti wai ukumba uchipfeka kondomu hatizofarisi kusvika ipapo saka iwe ukaona murume nhasi chachanaizogara iwajaira mathrisam kudai uchazonyatsogara ukarega wanugutsikana naye one zvisingaiti asi kuti hangu pari zvino zvemarriage asati hazina zvava mumusoro marriage iko zvine black label iwe wajaira 3 kuti apa ungazondinogara ende chero akanoita mapororo ake kunze andimbotsvake ende handimutevere ende handizvibvunzi iye achiita mezi dzake ari ikoko ndotosvika ndichimubvunza dhedhi madzoka kwakurisei kubasa handimubvunzi iye ngazvimubvunze mumwoyo kuti komai ava zvandaita izvi asi havasi kuzviziva chero akazviziva kuti ndazviziva handinene nazvo handimutsamwiri handina kana reaction yandinotombomuitira asi pakuzoda kunokutyana newani papo ndo pandaramba nokuti iwani wajaira kuti unoda 3-4 people one time mirai ndikuudzei asi murume wacho notonga kutomudza kuti here shamwari dzako here tipetibetsera chimbomirai ndikuudzei anomuziva zvatiri kuita izvi zvatiri kuita izvi vamwe vanhu hatisi kuitira kunakirwa vamwe vanhu vanenge vachiitira bhisi pane vamwe vanhu vanoitira kunakirwa anomuona kozouya vamwe vanhu vanoitira kuti ndiri kutsvagawo kuti ndiraramise chi ndiraramisewo mhuri handinawo chandingakwanise kudii seniwo zvangu dhumepi handina kudzidza ndiri kutsvagawo kuraramisawo chi mhuri yangu ininiwo nditoriwo nherera ndini sisi vacho ndini munin'ina asi nhai guys zvinoita here kuti munhu mukuru muchembere ati kwai ndiri nherera munhu muchembere akauti kwai ndiri nherera zvinoita here guys aiwa hausi muchembere handisi kureva iwe ndikureva muchembere kana kuti sesi kudaita kuti ndiri nherera guys zvinoita guys zvinoita here guys zvoita so vamwe vanhu ava basa chanenge vasina kupinda nekuda masituation ndianoita kuti munhu adi apinde muchibasa ichocho kana munhu apinda muchibasa ichochocho so umwe munhu anenge achida kugadzirisawo kuti ndozvifambisa sei asi kana akawana munhu anokuti bebi ndokuitira zvakati munhu iyeye anenge akatodzidza chero akazowana murume anoda kumuroora anosiya ndiye munhu anokurudzwa kusiya because anenge akaziva kuti life yemuchibasa ichi haiite ende inorwadza animaona so chero akaona mafaro anoitwa outside anenge asina basa nazvo because iye akatozviita zvose ane experience yazvo anenge achitoziva kuti hapana chirudi chinonakidza kunze uko hapana animaona saka anenge akungoziva kuti ndomira nemunhu wangu chero akaita zvaanoita ndimubvunzi because iye akafara akadi akaneta zvakafanana kwai hakuna lara vari pamuromo kwai hakuna nherera inomwa black label iyo kai iyo inomwa black label tozvimwira black label ndiri nherera iri kuzama kuvhara kastress yekufunga mai nababa nherera inozvimwira black label mofunga angatezaiwa nherera hauna munin'ina wakangozvogowa uri one vanin'ina variko but naidu maybe pakuita chibasa chemusititiko ukatsvaka basa romba kutaura kuti sei kuii ndipo 3000 ini asi mari daimanyarira zve basa remba ndipo 3000 asi mari udapuwa mari hangu anoda kundipa basa remba at least 8 zvichiinda mberi 8000 handingambovavarira asi otochenjera kuti basa ravo kundipa remba make sure uri single nekuti aiwa kana saka ndimazviona kuti achinjika
kubva nhasi musandinetse guys kubva nhasi musanditsvaya simeli mazvihwira kwai ndipuwe mari handidi kwai ini ndinoda asi munhu weda auya welife yerunyoka pane meseji yapflika mai ndoiona sendi palive kana chimbadzi ndinotopawo vanhu nemari iyi nekutostoka nemari iyoyi ndinotopa vanhu asi kuzoshandira munhu saka bhizinesi raunenge uchida kuzoitaora unofunga kuti unotanga nekuwana 8000 ripi kana ndotanga nokuwana 8000 ndikamanyawo kujobheko ndikatengawo zvimachichi ndikastoka sa unobva watowana 8000 ndingacha ndichispina kako zvinotofamba imi batanzai mari madharisi ndimbobuda muchivhuremo ndaneta handichadi kana atogona kutsvagira murume ako pasina mbotwa pamari tokutsvagira murume wekuti ubude pamurume imbomirai pamurume imbomirai murume iyeye kana manitsvagira murume anotombotanga ambondipa mari yangu yebhizinesi pasaiti 15,000 yekuti starta business chihure hachisekane mangwana uchahurawo basa utagara naro rinotanga wakadhakwa hemerina chihure hachisekane mangwana uchazurawo basa tagara naro rinotanga wakadhakwa hemerina zvatomuropa izvi ishibel hapana chichabudapo hanzi I love you natatenda she's a free spirit ani munoona hanzi narufaro page tipei nhoroondo makapinda same chibasa mainini okay inini regai ndikuudza ndakapinda same muchibasa inini ndichipinda muSouth Africa ndangari ndiri crash teacher kwezvivana izvi oya kwachido kwachido ndaipiwa 1.5 kumusha ndaibhadhara rendi kuZimbabwe ndashandisa 2 rooms kukwekwe kwaidiwa time iyoyo 2 rooms aida $60 dziri 2 apo ini kuno kundaibhadhara 1.5 so ndaigara pacrash pachido ndaiti mari iyoyo ndikaibata ndandine musikana aisara nevana kuZimbabwe musikana iyeye aida kukoresiwa neni pei yacho ndindaifarira kumupa mari vana futi vaifarira kudya kupi kumusha ndina mbuya vangu inini mai vamai vangu ndindo vachengeti vanenge vachifarira kuti vaifarira kudya vari kumusha so 1.5 iyoyo ndakati ndashanda gore rose ndiri pachido ndakatenga zvandakatenga grosari rangu ndachangobva mumarriage yangu tanetsana nemurume wangu aizvo zvino inemizvo ndikazouya kucrash so aiwa zvino ine streamer diary ndakambovaronda alright ndakaita gore rose ndiri pachido ndichisungira mari yangu ndofunga ndakatenga chandakakwanisa kutenga nemari yekucrash machira angu matatu ma1 ply nemapoto angu madolphin negrosari rangu nemwe mari ndikasungirira December kapera ndikaenda kupi kumusha ndaenda kumusha manje ndasvika kwekwe hapana ipa kuti ndichidzoka kubasa mari yekuti ndidzoka hapachina aichakwana so inini ndanga ndine shamwari yangu yandakadzidza nayo zvemasita tichataura ndine shamwari yangu yandakadzidza nayo munhu atori nezvinhu zvake bho everything taiwirirana ndobva andishanyira ndobva nditi kuri kushanda kupi ndikati kuRustenburg kuti ndidzokere handina mari yekudzokera ndakuda kudzokera kupi kubasa shamwari yangu yakanditi udamba kudzisa kubasa kwangu basa kwako zvikanzi ndikati hapana kuipa tinoenda zvikayani uda kuenda uda kudzokera kubasa iko zvino mumba mungori nehupfu nemaraisi neshuga zvawakauya nazvo muriwo chaiwo kuti utenge mumba hauna kuti ugare mumba une $1 hauna ava manheru shamwari yangu yakanditora ndikaenda naye kumba zvikageza ndageza abva atora tumabhamushoti ndapiwa tumabhamushoti tuya zvikanzipfeka
ndapfeka tumabhamushoti indaye mudzidzi ndainyara ndaenda kumasuko awimba ndapinda mainiya ndageza ndaenda mustreet nemusikana uya ndasvika ndamira street muya varume vari kungondidana giant kuzimbabwe giant ngoramba ndakanyarira ndiri kutya shamwari yangu yadzoka ikati maini mari yekudzokera kumba hamuna moenda neshoka ende ani mukuona kuti makapfeka bamshot kuri kuchena musina kana mari yekudi yekukwira kuti tidzokere kupi kumba apo usiku ndakati dhu ndobva ndaenda nemunhu wani ndaenda nemunhu ndawana mari yangu yekudi yekukwira kudzokera kumba akabva atevera musikana wayabva asvika akanoka kuti zvakwana burukai bamunini vavakatokwire zvakwana amuchida kuwedzerai chi mari kuwedzerai mari paya ndawana mari yangu ndamira futi ndawana imwe manage 2 kuti ndichidzokera handichadi ndikada kutanga kuchema ndikati ndigorarama ndichiita zvinhu izvi tadzokera kumba musokutanga tadzokera kumba ndandireka $5 ndireka $5 $4 iya atinga chimwe chimazai asara $2 ndakugaya kuti kumangwana vana ava ndichavapei asi musiwo mahlai mazai nechingwa ngati kumangwana vana vangu ndichavapei indoda kuenda kubasa ndozvifambisa sei ndoda kudzokera ndozvifambisa sei ndakatora bhamushoti riya ndakananga kushamwari yangu ndiwe manje handi ndikati handei kubasa zvoshiwa ndakaenda musi wekutanga handiti serious ndofunga ndakashanda 50 years bva ndaisa kusini kwatochena ndikutoverenga 50 years mari yangu ndaisapa ndabvisa $10 ndikati $10 iva nangu aimboendai kuchikenini nevana vangu oyo kuchikenini manheru ndadzokera ndabata 40 ndakatounganidza ndofunga mari yangu yekuya kuno kusauti yakakwana 1 week yanga yakwana mari yangu yekundi yekusauti nekutotenga nekusiya mari yemuriwo nekusiya ndatsvaga musikana webasa aizosara futi nechi nevana ndobva ndakwira ndobva ndadzoka handina manje kuoneka shamwari yangu iyi yakandidzidzisa basa indakangoziva kuti Rustenburg kubasa kwangu kune chinzvimbo chaingonzi yes ndakutoenda kupi ikokuya handiyadzokere kukereshi waravira mari yezimi ndakangoti ndichikwira ndichisvika pa ndichikwira ndichiuya ndienda kuRustenburg ndichibvunza zofambiswa sei ndichinzi booking bhadhara isoso chibhadhara booking yangu ko zvezimbabwe kane zvekunoku zvinenge zvakasiyana zvinezvi hazvina kudi zvakasiyana malevels kunohuka kune maslei zvezvasiyana wakatouya nebhamushoti remunhu nebhamushoti remunhuaunozira bhamushoti handina kana iye kumuoneka handina kumuoneka ndakatozomuudza wave kuno ndakauya nebhamushoti rako uya kuno ndakatozomudirecta ndini kuti kunonzi kuRustenburg panzvimbo yakati uya kuchibasa mwangu nebhamushoti yake ndakasvika musi wekutanga nobva ndatomira paya ndatoudzwa maprice sisi mashamwari enyu mazimbabweni kana kuda mazimbabweni mashamwari enyu aya akamira kusaiduku mari $70 $100 umaona ani munogona kupfekedza makondomu ndikati ndodii ndogona musokutanga andakushaina ndakashanda $100 ndobva ndadzokera kupi kumba ndadzokera kumba ndagara namainini vangu muning'ina wamai vangu ndobva vandibvunza kuti uri kuenda kubasa kwachido here ndikati aiwa ndisikuenda ndofunga ndakaita 3 days ndichivavanzira ndobva vazoziva kuti ndokubasa kwandiri kuenda mainini vangu vakandidzinga ndobva vanditi handigari nemunhu akadaro ibva pano ndobva ndabva guys ndofunga pa3 days pamo ndandashanda 1.5 ndakaenda kune umwe mukomana anonzi Blessing mwedzi wangu wakupera ndikati ndiri kukumbirawo kuti ndimbogara kusvikira mwedzi wangu wadi wapera undipowo rumu svika mwedzi wapera ndokwanisa kubhadhara 500 kana mwedzi wapera ndotanga kubhadhara full rent ndobata hapana chakaipa ndakanotenga chikamufata changu 1 ndaiti ndikawaridza pasi ndoda ndofuka ndikatenga mattress ye $200 yotengesiwa dziyani nevakomana vaya
isingaite kuti ukarara ukadai so inenge ichiteverera newe kuti ichirira ndikabhadha 200 rands nechikamfuta changu ichocho 1 namuka kuseni zvinokuenda mwari zvanga iri 25 koenda igozive kuti varume vemamaini vanoda kusvikirwa kana vasvika nekudliwa mari ndakangoti ndichipinda iri Friday mubhawa ndakakwidza nemasteps richinovira zuva ndichigara pasi ndichiverenga mari yangu 3.5 ndini ndabata mari yangu ndikaitarisa futi ndaiti ndikagara 5 minutes ndodzokera mutoireti unoiverenga kuti yakwana ndoverenga futi kuti ndiyo here dzosera ndodzokera ndoverenga ndofunga ndakashanda kuda 2 weeks ndobva ndatenga property yangu yemumba ndobva ndaisa mumba ndobva ndadana mainini vangu vaya ngati uyai kuno ndobva vandiona svika basa rako iri zvariri kutokuitira zvakanaka iri ndokutanga kwandakaita basa rangu irorisi wadaidza bhururu kati kwirai bhururu ndikamudaidza ndikati kwira bhururu kunoku kuri right kunoiti bhururu akasvika achigara omba mangu ndobva ndamunza ngati iwo neni tiri mafriends kuti tigarisane zvinodii zvinonetsa ndokwanisa kupa mari yekuti unotsvaga chii yako imba ndikabva ndamupa mari akanotsvaga yake imba tikabetserana ndikatsvaga mubhedha tikamutsvagira bhuru wangu akanogara kwake nanhasi tiri mafriends zvisingaiti tiri tsika nditsikewo nemvura kudai nabhururu wangu ende handifi ndakamurasa chero zvoita se ndikazosiyawo chibasa ichi ndichatomuti wosiya bhururu uyo kwandava kukwakuita kunenge kuri nani ndo basa rangu ini ndokutanga kwandakaita chibasa cho hey what a journey, what a story guys. Ko imi muri kusama love nemalakisa yandei unoda zvinhu kunonga mwaya malavu nemalakisa musingandipindi pana kupa dhumebi muzwa nyaya dzakadai kadhumebi right funzai kwaimani naona kuzochiwa here kuti wapinde muchibasa aiwa havana mbochiva zvavo havana mbochiva right funzai kamubvunzo hakuna musha usina mapenzi aiwa hakuna every musha une black sheep musha kwedu titoone benzi rinonzi wodhumebi hakuna musha wegaga une black sheep kwanziko kune penjeni here unogona ngozvizorodzawo wega penjeni yako unozviitira wiki alright kwanzi saka pamwedzi unogona kuita mari kana ukashanda zvakanaka kana ndikashanda zvakanaka iko zvino hakusina mari patime yandakatanga inini pamwedzi taigona kureiza 40 to 50 ina handisi gushe serious handisi gusheshi gusheshi ndochi kana tichiti gusheshi tiri kureva vasikana vaya vasingamiri vanoshesha kuna vanhu vasingamiri vanotengwa zviya zvekuti musikana anotengwa nimaona anenge akaita sei ndakaipa guys handisi gusheshi asi yangu yekurarama ndidi handishai gusheshi anenge akaita sei like kuchishindoda asamiri musikana wokuti chero ukamuonawo uri mukadzi unongogona ngomuzvimwiriwo black label wakagara pasi omboti regaiwo ndimupewo chanzi amboshanda indionekwa nani iye aripo kudai vana vevanhu vakanaka vakageza vane structure vanoita kunge vasina kana ribhi vasina kana dumba asina kana chii zvose zvakagadzirika ndovati tichiti magusheshi wosa muntu wati magusheshi aiwo magusheshi famiri ende anenge achifamba nebhora iye musikana akadaro anogona kuita 2 weeks pa2 weeks anenge ane 40,000 otorwa pasi agare panzvimbo 1 pa2 weeks 40,000 rand musikana akanenge akadaro serious agare pasi otorwawo 20 agare munhu akadaro because gusheshi anogona kureiza 2,000 pazuva zvasiyana neni ini hanzi gusheshi ndogona kushandira 500 iwe uri gusheshi asi unoda kutamba kuweka out chidumbu unoda kuweka out chidumbu chinoita gusheshi ukangoweka out chidumbu chinoita gusheshi waimira ndikudze kuti handisi gusheshi nemhaka yechita gusheshi ini murume akandiona SIS MELLY akasvika pandiri fesi yangu inongodzinga murume akanditarisa kana ndiri serious unofanira kutogara sekerera ndofanira kugara ndisekerera so murume uzivenga kuti change varume 2 vasangana yes murume akandisvikira kana ndiri serious ndakadai anotiza anofanira kugona murova so anofungidza ndogona murova varume vazhinji vanotodarika kudai vachindida otozouya umwe nechivindo soti sister ndokuda asi kana tapinda murume auchenjeri ndotomudza kuti aiwa kana unozopinda naye murodhi murumu ndopanozoona kuti aiwa ifesi munhu uyu atori munhu atori bhoo ndozvairi mumaona
so handingambozviisi kumagusheshe asi kana tauriwo zvekurirovawo pasi zvezera rangu ndotoini because patoriwo nemanigeria yangu ane maona vaya mbokomboko dzechitodawo chi mbokomboko iyi aginda goria vanenge vachitodawo mbokomboko yakati zvino hakuna mari guys basa kwedu ona 13 12 15 hakuna mari kuna mwanda ubasa uri masingaibati mari iyo hakuna mari guys handisi kumbokunyiberai ko zvino hakuna mari ndokwanisa kuona 12 13 15 hakuna mari seni wacho nditori ndonda nditomboendi kubasa samuta muziva wani ndogona kuinda kaviri pavhiki akazvirarira ani maona so hakuna mari nechitoverenga mu10 muchi plus futi zvafananawo nesisi vamwe tave masiniya tinopota tichitaka matufinga kana ndangoona matufinga ndokuba iya kana ndangoona pota chizomora iwo ungabve kuZimbabwe uko kuya kuzokecha kuno torera chete kuzokecha kuno kunofungidzira kuti ndakapusa munhurume kubva kuZimbabwe kuya kuzokecha chete asi iwe vanhu vanonyanya kukecha mazimbabwe nika mazimbabwe anokecha vatori kukecha varume mazimbabwe vakaoma ndo number 1 kukecha pawapa kwese varume kuZimbabwe asi kata kuti ashopara mashuti kwaisa hatidaro saka anodaro ndiani ini pacho zvangu inini ndogona kuramba kupinda nemunhu murumu handitorarami nemari yekuyanga indinotorarama netufinga kana zvakakwidza chako usingadi kupinda murumu ndototora chidha kwandoenda nacho ndonochinyepera bebi ariye bebi uye oti ndizokunika blow job oti serious ndoti tlaya bebi naye murumu bebi watosvika kuti ndendaona kuti mari irimo bebi saka saka vava voverenga mari dzavo vanhu vogara vachizva kuti mari yangu imari uvige mari masokisi hei vanosecha umwe musi vano wanakamboenda naye umwe musi aitenderera pabasa pedu indoshandira kumusoro kwatoti kunoshandira mboko dzoga dzoga kusvikisvika ashandiri mbava ndoshandira kunze handidi kuonekwa nevanhu vakawanda wanda so vanhu vose aingoti vachienda kune vanhu osvika kuti vahlanamatunama guys msanyembesa indadhakwa musanyemberana mukomezekeni kwaiva komana simedi kupa 3000 zvikaenda magi mai vana mai mwana muchitambisa inyu chiweti chamunacho ichi muchipuwa ma 3000 mudzimba usikana magi usinanyengera vanhu iwe magi zvakaoma mene iyaya bedzaiswa gau yatore manotsi guys bezwa isaga ndaenda nayo mene iyaya handi zviri kutaugwa pano here naiwe mangwiro inga zviro zviri kutaugwa pano wani mangwiro nemaposa inga ndo zviri kutaugwa pano wani wasi wasvika wangosvika wakira pakati handi ndo zviri kutaugwa nadhumebi pana kuti varume kuZimbabwe number 1 handi zviri kutaugwa pano handi zviri kutaugwa pano iwe mangwiro nemaposa inumber 1 but vakaomera ndo zviri kutaugwa pano kadi watiri kutaura asi iwe mashoze pana umatevereri ukateerera mashoze pana patinotaura nyaya idzi everytime uchagara uchidzidza zvakawanda kuti varume vaZimbabwe vanokwana pese pese sera totobvunza mubvunzo kaisana hostage tichitobvunza kuti murume wekuZimbabwe number 1 rinoto salon sando dzenyu ana mangwiro namaposa nambo dzenyu nokuti munokwana pose pose vakaomera manje varume vekuZimbabwe havaburitsi mari ukaenda nemuZimbabweni ukamuti 100 rand 100 rand iyo unoibudira ziya kudai kuvanoziva mari kanoona ndivo vana maposa nananhingire vanogadzira fenicha anenge akwera achiveza zaro sefenicha ongokupira 100 yake mahara agokuza kuti zvotopera izvozvi chete aiwa kanoda kundirobha ukamuti wedzera uwedzera mutoita fight nevarume maZimbabwe zvasiyana apana kurova mutswana unozoenda nayo gomudza kuti bebi aufuni women top akakudza kuti ndiite bebi aufuni masaji kazoda aufuni dog style bebi blow job ende uchiwedzegwa zaka uchiwedzegwa unogona kuda nemunhu ungobuda une 1000 nemunhu 1 kana 500 uchiwedzegwa une munhu Zimbabwe oyo saka imutswana yakazodipa wangachitondedza nyaya yemutswana alright aita akafamba kuenda kuvasikana swoti batla namatunama asvika kwandiri vanati ariya bebi takufa namatunama let's go namatunama azvezvirava kuti ndikuda pasina condom ndikati hande bebi ndinodi ndokupa tasvika kureception ndabhadhara 50 rand yangu ndapiwa makondom angu ndapinda pachi
murumu inini guys kana pinda murumu nemurume nenge ndatova mboko kuita kunge drama kuita kunge filimu kunge tiri kuona African movie guys zvesiyo muri kuona zveshiwa kandava murume inotochinja ndee ndatova mboko akabata makondomu angu chipinda nemhene yangu vanamiti makondomu aya kana pasina izvozvo zvavo kutaura zvekupenga izvozvo tiri kubuda muno usina kudii usina kubhebha saka wakundichinjira wakuda kundirova ndikati haa bhebhi nandigwine varumeni ndakabva ndadzoka ndibva ndatanga kudii kumusofura ndikati bhebhi manje inini ive chirara zvikaindirari kati rara saka ngachitokunge mwana ndii kudai ndobva arara zvikanzi ndikurire hembe ndadzakanyatsokwanayi isa trouzi rako risvike mumabvi umu kana rasvika mumabvi indaitira kuti ndoda kutora foni iri muhomweyo dzadzakanyatsokwani newale chidhakwa inifanika zvidhakwa kana uri muzimbabwe uri chidhakwa uya kwandinogadzirisa unonoudza vanhu kuti akuindiwo kadhakwa kubva kudhakura kudzidzira kudhakwa kupenga naenda naye paendati ndokwira pamusoro ndofunga ndakangamuti ndokwira pamusoro akati kwira pamusoro ndobva ndamufuratira ndobva ndamupa gotsi ndobva ndatarisa kwakaisa chii makumbo akewo ndinatotanga futi ndimanyatso kuona vhizheni yacho wativi vanga kadii unga wakaisa musoro ndatarisa uku makumbo uku okay yakanayo ani maoni foni rakanaka rimomumwo newaleti yake ngaino ndakati foni ndobva ndaizviwa ndobva ndaidzima ndiri pamusoro ndobva ndaiti pasi penhirikini pembedhi ndaiti pasi pembedhi ndobva ndatanga kushanda waleti kuti ndiidhonze manje yairamba waleti kuti ndidhonze yairamba kozi mugaro wange muri kunakidza zvisimeli handichandi kuizvona hanzichi mavhiri hanzisimeli mukunakidza inonakidza andedemberi aiwa sizvo zvinoitika mumadziro zvakaoma ndakambozvitaura ndikati madziro anomboonera aiwa guys tiri kutovidza ziva teererai chete tiri kuvidza ziva takateerera inu auye moto ndifangwa kuita sunday yadhumepipa chaiko every sunday ndichiti ndaangachiuya kudhani kwanotifonera panguva yakafanana husband wauzati ndikuseka Kelly my daughter please wait baby wait Dumepi is telling us a story wait mapfudzi angu dzakugwadza guys zvakaoma Dumepi is a vibe uyu she's a vibe uyu wafamba naye unenge uchingoseka she's a vibe vanhu vanounderstand kuti kwai ndowirirana naye mbati kudi anonakidza Dumepi anonakidza kusiyana naye manje nyaya dzake haaperegwi apa hanyarari apa haperegwi unenge uchingonzwa ngano ka unenge uchingooma nokuseka kunge uchadonha pasi kudai haperegwi uyu guys ndakabva ndati foni pasi pemetres wallet haisi kubuda ndikatizana ndiri ndikati bhebhi wena ufuni dzokustayo dzokustayo mahala pele ndikati mahala don't worry ndikati ndobva asumuka ndobva amira dzokustayo munhu anenge akamira ndakakotama ndakadai so ndakaita access yekuisa maoko angu mumasure zvakanaka chishakadhavo chishana nayo andaburitsa wallet ndaisa pasi wallet pawallet manje hautori mari yose kana waenda nemunhu ndaivhura wallet unongotora mari iri pakati wovhara wallet iri pakati ungotora chero ukawana munhu ane mari yakawanda lese ndawana munhu ane 20,000 or 40,000 mari yake ari kuiziva mari hautori mari yekumacheto unoenda pakati unovhomora mari iri pakati wotora imwe mari iri pakati ndoyo vanodi unotora ende munhu usambofe wakapa zvekuda kuitira mumwe munhu utsinye kumutorera mari yake yose iye andarotaka kurarama nami dedzwaisaga naimi imbodadzaiswaga ndipo mamboedhana naDhumepi apa imbodaidzwa isaga guys yesiweni zviri semwanangu imbodedzaiswaga apa uye pano timbohwisisa nhasi vaedhana kuita sei aiwa takasiyana akaswaga murume mukadzi ndiri murume aiwa anotenda kupanenda kutochilani anenge asadazoti murume anenge achori mukadzi ambouya kuno kurustenburg kana akazvipira okay
Asanomanisi. Ndega kuti zina basa. Vanenge zvona sei? Ko kana naye murume anoona zvo. Iye ane matrix ake anoita. Kana kuno kutora ne Porsche munoona kutangira pamusoro kwangu anomira pa road inodai iye. Muna proper tax shop yandoinda inotengwa tax shop. Estate. Ndiye estate inodai. Iye ndiyo inomira type dzana swaga magei osanda. Okay. Achikwira wakada. Saka anenge advantage kacho chitosika mati gay. Zvizikama but magei ane hondo. Hadi kuona Ma1. Vadi gay nyuwani. Vane hondo magei zvisingaiti. Alright. Vane hondo vanokuvadzana. Kana iye suti kaenda. Amanje swaga chozvimirira. Kudhara. Chomira swaga. Kudhara isingatombo. Chozvigwira chogwa swaga chomira Kana vandiri kushandira ipo paya. Guest paishandigwa neManigeria. Vasikana 3. Vari maNigeria usingadi vanhu. Vachishedzera kuti nimi vasikana vose. Ndemupunda kupi? Kubawa. Ndini ndakatanga kupamira paya ndaita fight. Ukagwa? Ndazwa akapedzera kuti muZimbabwe unowesa wende tora cheo gara. Indakupa nzvimbo ga. Wakutonga. Uya nanhasi ndotonga ipo. Ndotopa tonga nanhasi pandoti inini. So guys, ndo muraramiri watiri kuita isi vamwe. Saka baba yao wakazenda nawo wakazotora sifoni ria. Ndatora foni ndasa pasi pembedi. Ndatora kam wallet. Mara ndakwanisa kutora yakawanda. Ndofunga ndakatora 300. Ndobva ndaisa wallet pasi ndobva yawira pasi. Mara ndobva ndaipeta peti. Ndobva ndaisa mheni yangu ndobva yatunda mheni iya ndobva apedza ndobva apfeka zvinhu zvake. Ndobva ndanunga wallet ndobva ndamuti baby wallet yake ndobva ndamisa muchikwama. Ndamupfekedza ndamuvhara bhandi. Saka mheni yangu yakangoti ichibuda. Ndofunga doro ranga rapera ikandobata homwe ikaona kuti hachina ina foni. So inini ndakati yachibuda ndobva ndatora foni. Lucky racho ndakabva ndaisa muhapwa. Hey, aune experience. Ndakaisa muhapwa. Ndaisa muhapwa achidzoka. Akasvika achiti baby kupa foni yaka. Straight away. Ndikati foni wena ndakujairira. Nefoni yako ini. Ndosvika ikupa search. Vanamupa bag rangu. Varivhura. Mubhegi mamune tight yangu. Ndakapfeka chibhuruku. Amoziva zvembe zvodu zvokubasa kana ndafunga kushama. Ndakapfeka chibhuruku mubhegi mamune. Ndakambona wakapfeka penti kapa. Ndozva ndotopfeka mamune tight. Ndobva avhura mubhegi ndobva aona mune tight makondomu. Saka paakanofuratira achinda kumubhedhi. Ndakabva ndabvisa foni. Ndobva ndaisa pakati pemakumbo. Ndobva iri mupendi. Ndobva ndakurira kuhembe kumusoro uko. Ndobva ndakurira nebra. Ndikati secha. Ndobva agara pamubhedha svika sori. So ndinenge ndabigwa foni yangu kupi? Ubawo. Nandiri. Asati apedza kuti sori ndakutomurova ngati wena unjairira masipi. Saka funga ndiri mbavha ini. Ndoda kundiidza mbavha ukaita svika sori baby kupa tswareni. Bandi sorry. Ndakutomusuna njimbudza benzi remunhu. Asifoni wasare. Kuyanga sina yakadzimai. Ndakatoidzima panguva yaita. Alright. Ndakati kodea yakafona ikatintiri. Ndakatoidzima panguva yaita business. Ndakatoidzima ndikaikanda basi ani Ma1. So inini chibasa ichi ndogona kusvibira mafoni angu kana 5 kana 10. Ndotengesa nema 500 kana 100 kana yandada. Kuti asisi kundigwadza because ndiri kudi. Waba. Komunhu akazodzoka akasangana newe azokupa mikurova. Ende ndochimwe chinode kukudzai. Zviri risky futi. Usabe usingagoni kuba. Usaite zvinhu zvokuti unozviforsa. Zviri risky zvisingatomboiti. Murume akatongoziva kuti iwe ndowamubiri. Anoenda ndandodzoka achikubaya nebanga. Anokubaya. Kana kuenda wodzoka achikudi. Achikudhura nefuti. Ani maona. Kana usingagoni kuba usatombovheri wakatraya kuita zvinhu izvozvo. Ende kana waenda nemhene kumba kwako. Usagara wakabira mhene kumba kwako. Mhene haibiki kumba kwako. Because yadzoka kumba kwako inokuziva. Mhene inenge yatokucherechedza inotokuziva. Ende ichatoziva kuti ndakapinda nemunhu pakati munhu wandakaenda naye akadai. Seni handigari ndakambobira mhene kandaenda naye kumba kwangu because indotozivikanwa kuti pagedhi pandoshaenda ndini rasta one. Ende ndine saka. Nditori nefesi yakasiyana nevamwe. Nevamwe haunosvika ukarikitwa chaiko. Maona. So vanhu akangosvika chiti ndoda rasta. Ndini ndinotozivikanwa kuti pano pagedhi pana rasta. So ndiwanzo ndani vakadhakwa zvavo wewe.
Zvakatodhakwa chinochisundizira chiwira uko chakadhakwa unochisumudza unochisundizira futi shandudza chichiwira pane maona asi varume ndopaunongozvozvibvunza so munhu anenge akapera akadhakwa kudaro achisundidzikwa achimuswa achisundidzikwa haasi kugona kana kufamba asada kuenda chete uda kuindepi koidzo nharo dzaanenge achiita varume vacho hanzi you steal my mobile phone it's insured I'll get another one yeah brother John yes kana if it's insured unopiwa imwe yes but still the fact yekuti ango phone yasharashika anogona ngokudzokerera phone iyoyo anogona ngokudzokerera phone iyoyo right saka kune vamwe vanombotara nyaya dzezvidhoma kuti tinombosangana nekukecha nezvipoko vamwe vanombosangana vamwe vanhu vanenge vachivati hukurai dai so musanombosangana nazvo ini hangu asana mbosangana nazvo but kune shamwari yangu yakasangana nezvinhu zvakadaro shamwari ndindakamurikuruta ndindakabva naye kuzimbabwe Swaga is in the house Swaga in the house Swaga we've got your friend here kwanzimbo yaurove mari paRustenburg naDumebi kwavati utise kutsvaka mari paRustenburg okay shamwari yangu iyi ndindakauya nayo kuno kuRustenburg aistaka ndobva aenda Krugerstop Majestic aenda ikoko Krugerstop ndobva asvika ndobva anga aine 2 days aenda ikoko aine 2 days ndobva awana mhene yemanight ndobva amutanda kunight aenda nemhene iyoyo ndobva asvika hanzi mhene murume uyo anga ari munhu ane mari dzake zvisiraiti shamwari yangu hanzi ndobva abvunza ikati baby iwewe wataona mukadzi mbamako muri smart Flossie are you coming kwaiti kuDurban Are you coming kwaiti kuDurban ende munhu anonzi Flossie ndinenge ndinomufarira anondifarira zvisingaiti Flossie okay ndobva taningirira aenda musikana uya nemhene iyoyo vapinda amenoinda ndisipo because ndakatozoenda kusende gwari magodhi kutoenda kuchipatara uchinzi ndizvo zvakaitika pandatoenda chinoona munhu iye hanzi musikana uyu shamwari yangu inobva toti nogara wega imba yose yakakura kudai so kumukadzi wako aripi hanzi mhene iye anobva yabvunza akatodaona mukadzi wangu shamwari yangu yangoti afungidza kuti pamwe kudawo munhu chai zvemajoks akati pamwe kuda chi munhu hanzi mhene iye anobva yadi yaenda kurumu kwayakaenda ndobva anopfeka bhachi rebrown apfeka bhachi rebrown ndobva adzoka hanzi akabva amuzora mafuta akamuzora panapa amuzora mafuta akamuzora hanzi abva atanga kutaura chirudzi chaakatanga kutaura abva atanga kushinyira saka shamwari yangu paya akanoti ichicheuka hanzi ndakabva ndaona nyoka ichiuya hanzi it's like maflats upstairs ari pamusoro padenga saka shamwari yangu haana kuwana kuda kudzokera kupi kumasure akangoona windo risina mabhagla ndoraakaenda achinotsemura achinojambira kupi panze ndobva achekwa mose makatoitwa nyaya inonzi skin graft achitora nyama vachipecha-pecha achitiza nyoka iyoyo achitiza nyoka achiita kunyoka ichaida tomurume kudaida kuti ange aone sezvaangatada kuona mukadzi wacho mukadzi pamwe aida kuradzwa mukadzi ende riski ririko kubasa kweduko zvakafanana nekuno kuRustenburg riski ririko rokuti unoona kusora nezuro apa iye Swaga uyu akanga ndakamuona ari palive ka achiti achikona kugara ndikati ko Swaga aita sei ndipo ndakazomubvunza ndakangoti amafanisi ake Swaga ndiwe mafanisi kawo ndobva ndazomuti anaye Swaga wanga uchishinyira zvanga zvikaidzi ndakarepiwa usiku hwose nemuindia akarepiwa usiku hwose nemuindia hakune riski kuna varume vane mwoyo utsinye kuno kuRustenburg kwakatomboita varume vanga vakuita mwoyo utsinye wekuti asvikotora musikana kuti ende kunight vaenda newo kunight vanenge vari 2 iwona vanga singazoti vanhu vaviri osvika kuti ndambonotora shamwari yangu pamberi chichichi ati ndidarike nchimusiya kupi kumba kwake woenda newe asvika newe okutorera mari yako kusvira nyoro yeke zvakadaro mani mawasi akuita yeke zvakadaro mari wokudhamba pasango wodzoka maona mari watorigwa kwakuita yeke kusiya pasango
saka chikuudza kuti zviri riski ndozvinhu zvakafanana neni handiendi kumanaiti ini munhu kana achida naiti anouya kumba kwani kumba kwangu ndinoenda kunaiti pabnb yakabhukwa kare pandiratidza risiti nemakii ndo pandinoenda nekuti basa iri rakaoma riri riski soka chimbojoina kamumbotaura nadhumebi apa mumboonesana nadhumebi kuti basa uku dhumebi anga achitiswa ganga uye kwaimbouya kunotambira vanhu verudzi gwako ugu kwai vechigeya kwai pane pavanotomira asi kwai pane hondo unoenda newe dhumebi umbonosanga tangaita hondo navo kuti asiya kupa position nokuti kwai vanenge vachiti hatidi vanhu vanyuwani kwai havadi vanhu vanyuwani zvino ndikati aiwa kubakabaka unozvigwira kubakabaka can fight unogona kugwa achitora kuti hapana nzvimbo kwaine nzvimbo pano nzvimbo nemunicipality totopamira zvenharo pano unopamira kubakabaka aiwa ngauri kuzvida kwake anongouya akazvimiririra tsvaga mari yake owanisa kudii kuraramisa vana vake bozinga handirizena ndigari ndisitorina mari ndogara nemari yangu izvozvidlira izvo zvidoro hati kutomwa iri ndidhumepi watenga chikafu chada chidla ichi ndidhumepi atenga mufunge ndiri kungonzisisimirai tiri kungochengetwa zvedu katotena chitodlarai maprawns nemaoyster we are being looked after tiri kungochengetwa zvedu tiri pano pajobek panapa tiri kungochengetwa tiri pano pajobek chingodlawo idzo kwai muri kuuya here vanenge vauya kwanzi uyai tete bhudoro rinotengwa dhumebi ane mari anokutengera yadhumebi swagawi paedenview ndakava nemwe shamwari yangu mune posto kanaka kanzi 100 rand posto ball unobhadhara munoitawo muchindidirecta unomboti 2-3 days ndodzokerawo kungani okay havachakuvinga kuseri kwokudza guys kwai ndipewo posto kuedenview kwai kwaita posto kwai kwaita posto ndakamwira tsiswaga chima chikona kana kugara achita kufuridza ajeni yawi makadiko aiwa chikura mai esikaniswa gisto asinda kuita zvekudhakwa kapanapa zvekuti ndakuita zvekudhakwa dzemudanga idzi mumbotaurana dzemudanga idzi timbohwa zvedu hama yangu urisei madhirisi madhirisi bhobho urisei zvako hati kungodaro kungopambara mai mwana hazvinhu zvavyo zvokunetsa izvo wakutogadzira mberi kubasa kana zvangu nhasi mashoterwo andaita mai mwana ndangonyengwa waya chairo varume vatatu varume vangani pawaya umwe wachitatuka kutondifambisa mai mwana kundifambisa mahara ndasvika kumba ndikati chindipaka zvikanzi hanzi handina ikati baba saka iwe uri kureva kuti varume vaviri ndo vakupa waya swagayo sei mai mwana 50 umwe chi50 kudai ndanditori palive ka ndavata usiku aiwa imbouya kurustenburg nipokupuradza post ende pane munhu akambondidaro unoziva ndiani unouya ndokuradza posto rako ndokusiya ikoko indobva ndazvibvira zvangu hauchanongedzerika kuti waratidzwa nani because unondiurayisa umwe wangu ini ndongokuudza kuti famba wakadai ndokusiya panzvimbo vanouraya kudzi asi vanotoroa iwo hauzivi kuti vanhu verudzi gwenyu ugu vane hasha zvisingaidzakadhaidzwa kanitetsa akafika hati bvume zvisina nebamunhane posto ndeyamwari waudzwa izvozvo unoita matrisa mere swaga toita zvemafaiswaga toda kumbobvunza ko iwewe pavanhu verudzi gwenyu munoita matrisa mere tero indakamboita 6 samuone hando yakandiudzwa musocial media unondiudzei haunambotiudza waniiswa nevarume vakanga vari 5 ini wechi6 auzvii iwe unoita sei uri 1 iwe unoita sei
6 iwewe unoita sei? Ndaingonyengwa kaindini hangu ndaingoradzikwa ndakaviga dora pakati pemakumbo zvangu. But soka iyo pakuviga dora pakati pemakumbo apa ini panondikonesa chinhu one swaga. Paunenge wakaviga dora pakati pemakumbo munhu akatonobata kudai so chaiko chaiko akatonobata kudai pamukadzi anotozwa kuti pane pava kuita something chiripo. Unoti munongotendera murume wose wose kubata. Yes, urari bvume kubatwa. Ipapo ndinokutsigira urari bvume kubatwa. Urari batwi hariswi zvimwe. Urari batwi. Konjora achibata chitokonjora zvigobuda naye asikari. Saka kozozveri. Plus ninika handi mungoona zvandakaita izvi simeni. Mira ndikuratidze. Inini vazhinji vanhu kubasa pakati pemakumbo apa mukati havapinde. Alright. Kandi kwainginetsa kuti vanhu vagotadza kunyatsobata kunofila kuti paita zvasiyana pane vakanyanya kudhokwa zvakaita sei. Zvandinochiita kasisimeni handiti ndinowaridza mufuka wako. Tatione neheri padumbu. Tatione. Hakuna mahotera, hakuna marumu. Saka unotoda wawadza mufuka wako. Wawadza mufuka wako. Tapedza. Ini ndobva ndagara kudai. Handiti. Pamufuka wako. Ndichamboda kudonisa mboro yemhene, ndichamboda kumbotamba nayo kuti zvinhu zvacho zviita. Apedza amudesibhomu vaya. Ndoda kuitira izvaizvo zvaizvo. Mirai. Tinozoona. Sikuona. Isusu hati. Chibasa chacho takachigena Anasika. Ndinovatapa kumba dzokutevera kuti chikwazi. Mahara. So ndochiita manje. Mungoona mufuka wafa. Ndaitaka mhene mboro yamira yakuda kuchiita basa. Handiti inini manje ndichakumurepese mukuzvizisa ndikupa example chasa kuti mukati ndochingodai mukuwanga sei yangu akati kune kwangu kupfekwa kwakawanda yangu kusvikati haana kana chaanonzwa iye ari kutofunga kuti ari kutorova beche manya ari kutonakirwa kudza kutuka vabereki vake dzinga vasinakirwa nasuwa ndekamuzora zvinotsvedza zviya kana vhase unenge wamisa lubricant. Alright, unenge wamuzora lubricant. Handaiti hwadzi because ndeye pakati pebhuku changu kungosakanisa munhu chete. Wandoenda pinza mukati ndenda tonakirwa naye zvokubata. Ndeye ndichitonyazoida chaiwe. Okay, asi Dhume pachihure munombonakirwa here? Aiwa, kuchihure hauna mafeelings aunoita nemunhu. Because kana uchiita zvechihure haubvumidzi murume kuti akubate. Murume hafaniri kubata bhodhi yako. Saka ndimone varume harina kana koma. Haubvumidzi kubata munhu wabhadhira mari yake kuri kusiya mukadzi waunobata vadira zvojina. Kana inini murume ashoda kuti ndimubate anotoisa mari. Kutobvuma kwake. Murume anenge achitoziva kuti ndozvandiri. Yes. Plus futi inini kana kuti ndibvume kuti murume andibata toisa toti mari wodzera mari. Kana tabvumirana.
Oti baby ini ndoda kubata kana kuti ndoda kuti asimbe. Saka chiro kana kabata vanhu munowa. Ndichiweita ndirowa. Tuba zvemapush. Aidzi hadzina basa. Wati kusenzera Rustenburg ndekupiko. Ndikusenzera Rustenburg. Saka ndouya zvari nhaiwe ndibhosama asikana ini. Tofane na. Rustenburg unouya kuma 25. Ma 25. Ndokuyo. Ngati 20, 26, 29, 30. Ndodzokera. Ndokudzokera but nenawe kuhaitika uko amai mwana. Ndotombotsvaka kaunonga nonobaka kapadhebheni apa ndokwataigara koko tichiri nevakadzi tichiri nemari amai mwana tinosvika tikanyadziswa iko. But it's okay, you work from Durban kudona wakadona seisha. Ndopa mukadzi pakandisiya akatengesa zvinhu ndiri kuhospital pacho. Okay, all right. Mukadzi uyu munotova makatozombotaura nezvenyaya yekuti wakanditiza ndiri muchipatara. Tataura. Akati chi? Iye. Andina communication yakanyanya naye. Vakadzi vofuti tine utsinyi. Wotiza murume wako uri muchipatara jazi ndagwara. Murume ikoko amai mwana ndakazvibvondora. Akuti ndokumbira kudzoka kumba nemwana ndidapoga ndikati wamama unodzoke pihure. Akati ndiye akaita kuti ugumbukire ugwadziwe nekuchati hachadi zvevakadzi. Ndopandakabva ndavenga vakadzi pa. Dhimoni racho manifesta zvemashuwa udhu chaizvezvo. Saka iwewe mwakadzi haumboderi kumborova nezi. Kanharo never. Haubati? Spiriti yacho haisipo. Haisipo? Haisipo. Asi kana ndatobhadharwawo mari unoziva kana uri huru haurambiswi. Kana uri hure chero kwawabhadharwa chiesi iyo mari mula yapinda. Unenge wongoshinga unomuka kusvikamuka. Yes. Taurako. Kuti urukadzi iwo okeshwa nekukadzi ade kurume wake pakwari zvauda kuita kuti tirisaba ukarapa. Handirambi ndinotoinda. Indakatombokechiwa nemukadzi akandibhadharira akandivinga akati andei murume wangu ati anodai nini. Andei ndobva ndaenda naye. Asati dochinda kezvo kumurume wake. Ndobva ndatoindira mukadzi. Ndakaenda murume mukadzi ndiye akandibhadharira mari. Ndiende nemurume wake. Ndiende nemurume wake. Kuti anodi. Handizivi kuti aida kuzama kuti sei mukadzi. Ukataura nemurume wake ari. No. Ndakazoti handikwanisi kuti nindirane nemurume wako iwe uripo. Haana kubva. Ndobva nditi okay. Ndokwanisa hangu kuti munde munotsvaka kwokurara ndokubhadharirai kana guest. Izvo. Muenda zvenyu munodi munorara. Varipo vakadzi vanodaro. Umwe anenge achitoda kutoti iwe urare nemurume wake iwe uripo. Vakatorara iye akarara kwakarara. Umwe anotodaro. Varipo. Ini ndombozvitsvaka kana varipo zvayo. Ndinoitazve. Pabhadharwa. Sure. Kubhadharwa chete mari yako chete. Saka soga ouya kuRustenburg. Zviri paari. Asi unouya wakasimba. Nei. Kunobhiwa kaukuno. Musaganogwa. Usati tyire kadiwe. Tinoturudura rume wakakura kudai tichivadonhedza pasi. Ukatityira izvozvo. Itiri gidha gori yasha. Hatitombotongwi zvokudaro. Ipo paari. Ndauraya munhu amai mwana ndaakutiza. Ndichamutsvagira nhamba dzevamunhu. Mukonyo wana soga akangotaura mukonyo wake wanopindura yavatombozoramba chindiramberi. Itwa dhiya. Ndetungoti ukochara vaibaya twakuda kutopfuwisa pepe. Ndasvika paya ndikutotekesa zvihebhe zvako. Pade kusikana robva atora zvihebhe ka. Akati ndozokupa bari. Kutoti bari taurira vasiteti. Dzatozokuwada kaumwe muti takechwa nemusikana nemhene 1 tiri 4. Tobva dati chi?
ndohada kuda musikana uyu chiti paka mari yako akutora saka ndakabva ndatoitora zviforce zviyazvi zvikati chichichi wakatodzi iwewe hausuda kutoonekwa padhikapa ndatabhevhari ndanaatichi saka iwewe uno wakweho vanabhevhari vakatoti mari iyo swaga yanga akakufudza usapi akada kudetsa totobhanisa pano ndikati thank you ndo zvandaida kutsvaka ndaimbotsvaka 1 wekuboradza example ndasvika manje vakaungana mwana vari 5 vari kutorova madrugs avo vari kuita sei ndekakwana kai kakatosvika kakatopomba mberi kwavanoita kubhesi kwavo ikoko ndikati iwe ndiwe bhevhana waitaurwa nezuro ndobva ndabhenyarira nyaya yacho saka uyu haada kuitora serious bhevhani wacho uyu bazi ndakumubvudza imwe mari yanga yasara 50 rand zvikati chichichi akuoderwa kanota padhuze ndikati iwewe zvawadachitsvaka iwewo bhevhara waitaura kuti iwe wakati hanzi iriride mari iyo handisi kutozobhadhara ndakabitei parodi ipapo ndakaunganidza nepurisa nemapurisa ndikatokukuvadzai vese aujairira vanhu hada kutanga kurura mustriti nhasi striti yana mai venyu here mbuka dzenyu iyezvo vanoti respecta sei ndokandosaka chizobatwa nematsotsi magetsi ainda aswaga SIS MELLY aiwa ini zvakomotisheni handizivi Esther ine handizivi zvakomotisheni zvePlastic. I don't know about that. I don't know kwai SIS MELLY akomotisheni na me I don't know handisi akubvunza kuti akomotisheni saka me I don't know Dumebi ndiye anopaswa akomotisheni na me I don't know. I don't know, guys. Me, I don't know. Yeah, me, I don't know. Me, I don't know. Guys, I don't know. I don't know. Vachinge vawirirana ndomuti mashamwari ake ndotaurana nevanhu vekunoko handi varikowo vanhu vetaipi yake kana vawirirana ndaona timu rose riri muconversation remastitika radzara kuRustenburg ndaona razara muwizing box wako Dumebi touya sei uyai munouya musati 25 vandakuuya uyai musanyara musadlire uroyi ndomutaurwa newamaoko kuRustenburg kuti kura vachidudza vanhu vachidedza vanhu uyai munouya makazvinyararira hamuzotauri takadaniwa naDumebi panduri palive kwai anogara paiDumebi ndogara mupaini ndinembaini aiwa kwai anogara paiswaga akauya me I don't know anogara kugesi kune gesi kune kunogarwa kugesi nevasikana so handizozivi kuti type yanaswaga vanogara pai because vandoziva vetype nenyaya yake vanobva kumwe ndakafita kungoti ndichingadai onona vanhu vachivanda kutiza nokuti timu rangu rotiza kaidi madhairi akandona ari murodha anotiza kumanya havadi kuti ndivo uri vari murodha vanotiza kuenda kunovanda wozowa uchikwaisiakuona ndakandiona kupi ndakakuona ndakakuona mudarika pakati pakati okay Joburg kune kachando nai ndokupa uya kai kune 25 ndokunokora vanhu 25 vanhu kumamaini vanokora 25 people from the mines they get paid 25 that's Dumebi nhasi manakigwaka so mati Sunday topota tichiwe here padharisi Sunday kwai Sunday Dumebi Sundays for Dumebi touya here padharisi Sunday ngicabangile sochaisi unondibata kuinbox kanjani ndokuratidza kwekusvika kuno muntu usodza chaisi wohlala la okay azimbinga dzedzaanzi edzina dhina tsogadzoka mupedze nyaya dzenyu so manje my sister uyapusa upuma eThebenga eThekwini kuphi lapho iroom yakho leya okay uyapuza asipuze siyapuza thina ubuya kuphi ekhaya wena eThekwini okay ngiyawuzwa ukuthi hayi umuntu wasekhaya waseThekwini hayi uyasebenza okay I'm looking for swag okay Sunday gist with Dumebi, yes. Okay, so we're going to have Sunday gist with Dumebi every Sundays.
Yes. We make it a point that we pass by Dume's B, we see Dume B, we give her a slot and she shares stories with you. Uyo, swaga, uyo. Ayo, anteleka makadzi, uyo. Uyo, swaga, swagishto. Anteleka makadzi, maiwa, anteleka isu. Swaga. But inini chandinoziva ndechekuti pachibasa hakuiti mitatu. Unoifisa ichoburi zvakanaka. Magiri right apa dzakafuna magetsi. Tinongoita tinongotaura zvakadaro. Hello swaga. Chibasa akushekiwi. Aiwa kubasa akushekiwi. Ndogomushekera kuti mwana wamai vangu. Shekera musana. Kana iri strategy of marketing ana mwana unotongomaketa wakadaro kana watongowana unoda kushekerwa yachibuditsa zvake. Osena kanitsvaga chimbotweka shagtsvaga. Please twerk for us. Marula. Ngena. Asingena. Ngena asicheka. Hello. Mati Soga wainda. Tamba izvo. Tweka soga imbotweka. Tweka. Ini ndinomaketa face. Yakatweka. Yakatweka. Mbinga yakatweka. Ini ndinomaketa face ndausaka maramba yayo. Isarambi tweke timbone. Vangu handidi munhu. Tamutokuratidza pekusvika. Market yangu iri pameso. Matako ndefu. Matako ifeki yega yega. Nenda tuonaisa matako ifeki. Uni wapfeka magariro aya eningi. Aya akaeninga. Fekera Takambenda tengerwa nemagaro anenge enyama so neimwe mbada yangu. Ndida kupa mamwe magaro swaga pane mamwe magaro ndaitengesa pakasara mamwe peya wani magaro. Ko ndipeka. Ya ndigari nawo. Ndobona ndokupa because I want mebanga kufana anokwana swaga. Antori nemagaro chena akatoti kure yakatokura zvinotoita munhu ane magaro chaiwo. Anozokura. Ngikuti gona swaga. Okay. Kotama waratidza. Oyo. siye shock. Swaga. Tweka. Swaga. Chimbotweka tione swaga. Ndinombogona nestress yandinayo. Une stress yego swaga. Kushushiwana mari yemagwinya. Wapuwa kwa chito katenga magwinya. Magwinya nechimukaka nechiwere netransport. Asi ndasara nekuenda kubasa manje. Ini magara ndimadi ndoda kusina nezvandini. Manje swaga unoenda sei kubasa kuchitonhora kudai kumutonhora kuno. Ndoenda nesuro ndakatoenda ndakatoisa gufu out chai. Ndaitoe pasi serious market. But ndipo paunoti makubaka family ane utsinye. Makubaka family sho mungarega mai venyu vachienda ku road muchisi muine mari muri kudiaspora. Kubva chipinda mujobheki paya. But kubaka family musadaro guys. Nichando chave kuno South Africa kuno kwa nichando chaicho guys. Achitonhorogwa afanenge achipinda tena yakabata foni ari parodhi muchiona muchinakirwa muri kudzimba dzeyo. Come on guys, ngoitayo kuti at least winter iyi asaende. Winter ishi anozoenda ke kuna August September winter yapera. Ima kuti kubaka mukutadza kuudza madharisi kuti Dume wedu wemadharisi uyu ati mwidze kuti awasati tamwambota masandisa ako apa. Ukaita masanda wakawanda uchiya ari bota uchiona vega kuti Dume tokumbura kuti tikubvise muchibasa. Andobota uri mwindi. Yemafuta nayi kuti hanzi mafuta ndinawo ina amusikuona ifi baba kutovhara sisime iri kufunuka wandiwe manje zvoonekizvo amuna here mapola yakutopila mamudima mambooneki mamudima but wakutopila ndakagadzira mafuta ini ndiri kuita kusvapuka mukwese uko ari kubaka manje ndikuwanaka ninguwa kubaka vanhu ari kuti hanzi mafuta akate ndakastoka ndikatodii kwangu sara ndausisa mastika amai mwana mari yacho yekutoresa mastika handina
apa dauda kwaiti papa tiketi rakatengwa ani matiketi ekuenda neaitira wepo aiwa aitobhuka musi aitobhuka aitobhuka unenge uriko saka hanzi can do maybe do zvana SIS MELLY can do maybe do zvana right hanzi do maybe naswaga itaizve nes8 kuti mupana kutikiti zvekutachilaini kuti mugoendawo kudiaspora unoona sokuti kudiaspora do maybe akasanota nevagwere Dume baka sana tani magwere na yewe kuti dume bicha wana se chidera chaitiwa Ma1 nda kutongwana mukana kuinda ndikangosvika ipo kundotiza ndotsvaga hanzi how much is missing for the stickers chimfana changu chida kupa mari ma sticker ndofuna chiri ku 1.2 zvesame mwana hai paiyo dume bwedarisi hapana ura kumbonditengera we here kuinda kudebheni 1.2 Mastika acho ese. Cheri kwanzi na Dumebi nditengera kuenda kuDurban. Cheri po kwanzi na Dumebi ndoda kuenda kuDurban. Nditengereyo kuenda kuDurban ku7. Apa ne link manje this time asvika kuma posta ngori muzvilunch box ka. Ndoda kuti zvinge zviri proper. Zvinotengesa mastika. Mafuta ari kufunura zvakanaka kudaro na SIS zvinoita izvozvo. Nai woda kuisa mastika. Mulebo kazvingopindawo zvichibaka semuridzi. Hanzi how many 1200 for how many stickers? Kune haiti ka vakomana nditreasure kubvunza kuti kunei kuDurban. Ndokwira ndege ndibhadharire kani ndokwira. Kana pana ndonibhadharira. Luta logo. Mukunzwa here? Ikuingwita logo. Luta stickers ese emafuta lotions hanzeshi ekuglowesa evakadzi emafuta ekuningisa stickers arusvika ma600 and then koti logo and newebsite ipapa 1.2 foni yenyu inda kuinda madharisi ndambotora doro rangu ndimbomwa ndomatora doro ndangu rapera 1 glass asi ma-Xbox amuchina apera munomwa doro tikutomwaisiwa marula apa ini utazvimwira marula yari kumwa black label yake tikuenda kufunction apa manje manheru tiri kuJoburg kwenyu tiri kuJoburg kwenyu ikoko ndokune function ndokwatiri kuJoburg kwenyu kana zvazorongeka tichazoti SIS MELLY tombokuteera iwo munyasi timboona ndazvo umboendawo kumadhindindi uko tichazopota tichijoina 1.2 rands rufaro once kwete US 1 rands unotoshandisa marandi ndikambokwanisa izvozvo SIS MELLY I think ndichinyatsoposta zvinhu zvangu zvakabaka ndogona kuita mari anditika ndogona because mukatarisa video ndaposta kumaplatforms angu topinda mukati miratinde mukati mave nelight kunze uku kwava nerima miratipinde mukati indatodhakwa chagona nekusimuka ere nami tobaka kubaka fenyisi kubakisho kubakibaki chipara joint mosquito dzingatichebogara ndakashata ndakadaita kuidera ukama kusina mari kuiti bengi kwakunaiko nenhau dziyadzedze kwakudziya dzeka munhu wese akabva atongotivenga handainzi ndocheka bvudzi ndoita sei paya vanhu vakazombokuona disi hakuna zvinhu zvakadaro kakutanga vanhu takambopanika pachakazonatsire zvinhu zvokurie paizvi SIS MELLY you know kuti mazimba vanhu vanotya takazozviona kuti it's impossible hakuna
tarisa isisimeli mnozoti kunana Witbank ndaikona kuita for 7 days chidzoka ndikuma 20 something thousand. Power Witbank ipo paya. Pandaenda ndikura kuti pandaigwenda ndichiri kuPretoria. Here. So wakadzokera kuJoburg. Mati Wakadzokera kuJoburg. So wakadzokera kuJoburg. So Witbank kwaita mari paya. But ndaipota chienda kuWitbank. Mukuunderstanda chinoshanda mafuta mawiki chichi pala. Ndaipota nchitravel ndakagara kuPretoria ndaitravela over South Africa. Ndakangisingagari nzvimbo 1 ndaiti muJoburg muno mukunzwisisa. Saka ndaitoipenga ndodzokawo kana ndiri kuma 7,000 ndodzokawo ndiri kumazimari ndichidii but pakangobva uya wako kutaura zimakasana wakabva utongondizeza. Hai sefezi unopika tsvaga unopika iko zvinowatosimuka ndakandaora sisimeri kuita unge miri uyu usisachanzwire mafuta amai mwanaka nemvura yekuiti unoita okuparuka uri panhii ungaupati uchidziya mushana. But unotopiwa wakatopika mazaru zvatavira naisoko property yako wakaisepiwe swaga yawaive nayo paya. Ndakatorerwa wakatengesa zvese. Andakutengesa yakatorwa nalandlord akachiva paproperty yangu kwakundidzi yese achitora chiri ukwere chamari simeni nezvinongoitawo mwari ka anditore you know kuti akatora advantage yekuti ndaiunza vanhu pamba zvikanzi iwewe because vanhu ndiwonga uchiunza vanhu pamba so vanhu vako ndo vakapa zvinhu zvangu kutakishop atinyeba landlord yaitombochiva zvinhu zvangu achiti ndimutengesere zvimwe zvinhu zvangu mukunzwisisa hanzi sound vanhu vari kuti I don't know what screen letter saying. And this is in shake up a screen up. What happened? Kunzi hakuna magetsi. Hakuna magetsi kwa iri kutange amen. Ndivunga magetsi network. Ndobva uyu landlord akauya zvikanzi iwewe wakabisa zvinhu zvangu nevanhu vakuwa nepanapo ati iwewe ndiwo unounza vanhu pamba panapa. Ngotengere maybe ticket raitimbinga. Ndobva pamba panapa but tikatarisa sopa hakuna kana mawindow akabvaswa akakuvadzwa hakuna kana chandikuona chakabiwa zvinhu zvaingovepo izvozvo. So why are you saying ndakadi Alright, yeah. Torera mafoni akabva zvinhu zvangu zvaikosta 7,500. What's the black label? Pano wakabva Too strong for you. Yeah. 7,500 yacho yaibve kumba make ndiraifandai Zaitinga la pana la pasca. Não, mama ice la. Landlord uya uyanzi atengesa zvangu within 2 weeks anga atotengesa zvangu. Saka zvinhu zvasaka zviraishoti zvakatengesa kana zvinhu zviriko tinde kunozvitora. Zvimwe ndakatozviona zviripo handisi kuziva hangu iko zvino izvi. Alright, sharp. Okay.
zvimwe wakazvona zviripo ndakanoona pane masofa murume izi akatengeserwa zvimwe zvinhu zvacho paakanzwa kuti ndiri araundi hamene akabva achinja pekugara here hamene kwaakabva aenda kunogara because they want to know zviri kusabotenda muzvikora zvinizvi kuJoburg andi kuWitbank kuWitbank nazvo kuWitbank ndakandaenda nazvo kuWitbank kandandatama kubva kuPretoria hadi pamuri kutora kuJoburg taingotumira kumana zvitora renodhuka Witbank mari yacho even yekutora nevanhu newanepi zvinhu zvakanga zvakatorwa akazongoti siyana nazvo but yelandlord wacho kanti pasina 2 weeks atengesa zvinhu akabva aita accident ndokubvira mota akafa akafa landlord just after 2 weeks asaka zvona pachina zvakatorwa zviriko mukadzi wacho handiwo andaitaura naye zvikanzi hanzi murume wangu akasiya ati uri kuowa mari yake rent 7,000 something ndikati munopenga imi kuowa mari rent 7,500 indaibhadhara 2.5 saka mainditendera kugara mwedzi yakawanda kudaro ndichiowa type yemurume wako zvinoita izvozvo ndikati auswa ndezvechitsotsi akatora pandakatombodhisadhisa mamwe mapurisa memwana mapurisa yakangondidyira mari yangu maha mapurisa ndo vamuchira musititi movyavya vanenge vachikuya chingokunyenga imahara paya musititi mapurisa vachingoisa kusunge muchingonyenga mahara nemapurisa rutu ende zvakaoma mufungi mapurisa anonyenga mahara bhadhari mapurisa kana ikoko kurodhuku vanotoyawane voti tinokuchengeta tinyengese nandibvumi zvavanoita mapurisa kuchengeta asi vachizoonakawo zvako wangomutinga unongonyengesa vachizokuchengeta ye unenge wangochivaka zvokuda ungonakirwako unenge uchagoda kupuwe zvinhu zvoungora zvechihure chihure Ma1 Ma1 saka papakashaiwambinga dzimebhitike wati ati mazwani paka namba dzarasta simeni rasta ndiani Dumevi alright chakupa ane peji rake rakazi Dumevi Zimbabwe nyange kusina ndovata ndiko ndodzoka kuno Rustenburg vanomboshayiwa mari here nemazariro avari votoona kuti kune mari Rustenburg kunozara munhu wese hatishayiwi mari iye anotora nemafedzi ake ari ipapo saka anenge atori nemafedzi ake anenge aripo peya parodhi asingasiyi anotozovaona musi uchatozoona vamwe vanobva kunana Witbank vachiuya kuRustenburg uko sengochani mazuva ano ndodzatoita yaonesa nekutengesa imi woye dzichingoviga chinhu pakati dzichiita mutaktiki wako here uya kudhaaimboine zvibhuruko zvavaipfeka so zvinhu zvinoviga anje kunoku kune mitaktiki iyo ndensingadi kutoudza vanhu ndendatofarisa vamwe vanozoita zvakapusa kavobatwa teta kuzika kuti one day mhana tokutenga yaari palaiva pachitoziva unochikurira chibhurugwa ichi unokukurisa chibhurugwa ichi nezuro ndakatotengwa neimwe mbavha nezuro amai mwana uchabiwa pamari paya kubata kudai ugona hameno zvandakaita ndosinyatsodzodza jistrini kudai kuti zvinyatsosunga hameno kuti akadiscover sei akabva atoti
Ndauda kutomborwa naye zvangu ndangoti aiwa torai bvute. Kunoku kune akaita seweswaga akasonera madhende muviri wose abva asonera magaro ukamuona noti mukadziwe akareba akaita bhiza akasonera structure yake yakanaka zvisikaiti anopfeka madhende so akasonera chi anosonera madhende oita kupfeka so ari madhende so nemagaro unenge unomuziva. Inini pane ndakaona imwe trick so yekushandisa like mastaff emetro kugadzira bhodi. Anoshandisa yawo mastaff otonatsoumba opfeka chinhu kudai chekuti chidya chinenge chakanyatodai amai mwana mai ari makeke chai zvokuti hapana muane paucho kana unenge wakaboora kuzasi magaro wani akafana ndichakupapiya yemagaro iyoyo wopfeka neskin tight unyatso kuona mashepero maumbikira musi wawane kupapiya yemagaro iyoyo upfeke neskin tight chaiyo uye palife apa uone mashepekero anenge wakaita maumbikiro anenge wakaita ninge wakaumbika zvekutodaro kuti ane mahips magaro acho wainetengesa nemahips awo saka unenge acho zvakatoti mahips magaro achawikwi yadini hachina network. That is swaga achawikwi zvatadzatengera kuti ndionetengera kuti dzimwe ndege yakunda naimwe matadza kunditengerawo 1.5 ndege 750 tiketi rake accommodation mutsvagira bho zvokuti otoenda kwaisi nai nditengerewo tiketi veduwe swaga pane ari kuda here kunditengerawo tiketi veduwe rekuti ndinde kuDurban mutengerewo Dhumebi. Munoona mazviru andinoita ndinodya zveini ndiri paDurban apa vaya vanenge vachida kuona ndichikwikwidza vobva vanondiona chaizvo ndiri kuDurban kuti aiwa zveDhumebi ndogona kuti ndotla mvura ndotla zvisingaiti ndotla igoni asi mukataura zvokudya izvi ndiri kubasa kwavo saka yange ichiramba vanhu wakangoregera zvako machalenje ekudya vanoita mari nawo ndakuramba constant seto vanhu vafedzuka maindia machii vari kuita zvekudya bebi vanhu vose kana chiri chigemu chatikamboita ndikatichiona vanhu vari kutotichiteedzera nekudya vanhu vose vari kuita suwataura akomemo nyasha vanhu ngavaiti konde for Dhumebi itaiwo konde for Dhumebi mbinga ngadzidze dziuye veduwe mbinga kamuche muchindiona muche konde veduwe ndiwane mari yetiketi nai wani munhu anokuda kungonditi ndakamira naDhumebi toda kunoona achidya kumberi uku nanzelo Dhumebi yesi goko Elista goko uri sei mbinga dzangu kaita muchiuya apa mbinga dzepaDharis apa tuone kamunoona Dhumebi achita moti rakufamba mai manje ndakutopinda mu10K seriously unogofamba usingaisi koneti saka chakuzoone anichiona hangu isa content nichisa mablack label hangu aya hangu isa content wanotoranzira pabei pako put some content iwa ziba mudiki kudi sasa muverese vamudiki variko vaenda kuPretoria vane show nasi tauya nezvakasita paradzana vamwe rumwe vacho vamudiki vane show kuPretoria mbinga ndoenda here pasina wani kana ati ada kuti konde because internet nhasi nenge tambotandadzana vakomana kana tava kubvawa tobva taonana musakanga mafuti kutaura kuti azindadhaku ina handidhaku yanai
competition yekudya inoda kuitiwa futi. Toregerei. Toda kutonoiti. Competition tireki. Ma1. Kozi ndira unodla huku this muri kuita yechinesi. Ine chili ne. Ine chili ndakai master 1 paya muswe. Inenge huku chinei. Nechili yo David. Chete. Huku chete. Janga moja toti full chicken nesadza paside. Obvious kana iri full chicken marbiani. Ndotoinda guys hapano here mbinga. Arda kundiuonawo. Hapana here guys because chicken ndo yangaitiwe makwikwina here. Full chicken. Totoda mbudzi. 1833. 18. Kusema geta sinazo. Afana zongwe. Asi 6. Tichera na 4. No. Hanzo kuma 8. 4 hours. Wewe kuma 8 one. 4 hours. Jo. Guys inda kudona guys tatamba vanokujepeti yo. Taona guys. Tafara oi. Sarai na mami. Kwai kombeti nekudya futi. Muffin. Tinoregerei kuita kombeti che. Tomira magita anotonoka. Toregerei kudya kuregererani. Kombeti ndedu atikuitira munhu. Tikutoita. Ene hatisi kuzomira. Saka watitsarega. Tichekerezwana. Akombeti nezvo zvaitogoneka kwangwa iri nguruve yose vanhu vadya vari nguruve idle nguruve yose. Vanhu vadya iri nguruve yose takombeti yekudya nguruve. Kwanzi narudo swaga if you stop kutengesa zvemani, I'll help you with what you need to launch your skincare label. Okay, you want to help him, so you're giving him a condition. I'm going to help you. For me to help you, you must stop doing this so that I do this to help you. Come on, guys. If you want to help him, just help him without putting a condition. If you want to help somebody, don't put some conditions. Just help them. Give them money. Let them do their business. If you are putting a condition when you're helping someone, it means you are not helping. You are not giving somebody from their heart. You know, if you give somebody something from their heart, you don't have to follow behind to see what are they doing. I give them this. I must follow behind and see what is going on with that I've given them. No, you give and you move. You move. You let them be. Potoed. Aurozati panapa patayari panapa kuno munhu takatobatsira kudzara. Takati vakanga maisu tivakainzepi. Ameno tisobva vatsvagi. Takatokanganwa. Isusu kuna Mwari takatopedza. Ivo vozozvionera time kuti pari kufamba sei. Yes. Right. Guys, mirai ndibodzima live. Tinotsvaga magrandpa. Vadhako. Tinoenda tinonetseka. Guys, makuva vamutauro wakuita akuvadhakwa. Kudzakwa ndisati. Bye guys.